Yes, we say, yeah, I think yangu yachinjwa masettings andikuzoti maybe zvinoenderana nokuti ndashandisa chinhu chacho chinenge chinechi kwenguva yakadii because zvadzoka just the same but ngoti setup yacho ndo yachinja chete, but its fine. Ndazodzidzira kuti ndosheya sei lingi rachoni because izvi zvinyowani izvi zvabuda nhasi zvinyowani handizvizive, like side kwangu mabudira zvaakuita zvaazvinyowani, saka pamwewo ndaupgradwa pamwe ndaupgradwa ndichazive guys, pamwe ndo zvaitika. Saka zvandoda kuita sezvo zviri zvinyowani rega ndimboisa link tione kuti munokwanisa kuriona here imimi, sezvo chiri chinhu chinyowani. Ndazodzidzira kuti ndione kuti ndo invita sei vanhu, saka ndo zvandanda kutozoona kuti izva zvinyowani zvimatoni invite person, guest, invite, copy, then post. Setup yese guys itori different from yandajaira, right? Saka ndakuposta link iri tiona kuti munokwanisa kupinda here. Ndaposta link guys. Zvese zvacho zvese zvatova zvitori totally different. Kwandaibaya kuti go live ndaimbobaya kumusoro uku, izvozvi zvapazasi zvese, kuti maiki iri pazasi kema, hazvisizvo zvaimbobuda zvakaita izvi zvinyowani zvese. Saka ndatofunga kuti asi pane zvandabaya manje because ndasingazvizivi, yangondibudisirawo setup nyowani izvozvi pandaida live apa. Uri sei? At least macomments okwanisa kupinda. Mumwe munhu ngaambobaya tione kuti ndokwanisa kuedha here. Maiwi guys, zvino manje ndichaona sei munhu anenge apinda mukabhox guys? Ndokuzvizarerapira guys, saka ndomuona sei? My god, technology guys. Yes, saka ndisikuziva manje kuti kana ndaku me zvachinjwa right guest. Yes, ndakosa kuona right. Mationa kuti ndoedha sei manje apa. Ed saka muri kubuda here? Ndaita ed gogo, zviri kubuda here gogo? Hato zviri kubuda. Mirai tione, zvabuda right. Mirai ndizame mumwe futi. Zvinyowani gogo, handisi kutozvizivawo. Aiwa, akasitiudze kuti nhasi mangwana hakuna chekuita nekuti nezuro takazvimba makumbo tichimhanya tichikutsvaga. So gogo, zuro ndakavata ndakanyara ini. Alright, pinza umwe. Iri bo, thanks. Remember ndizame kuedha futi another one, Budimatso ed. Alright, zvese guys. It's something new. Budimatso zviri sei? Uri bo. Zvachinjwa zvese zvata mabharankizha. Technology guy. Iri bo, mina ndizame kuedha futi mumwe because ndapoposta ndakata mumwe. Alright, thank you. Okay. Alright. So manje apa pamene ndokwanisa kuremove indiri neri apa. Okay. Inoti kick off the. Alright. Ndagona. Ndaita sei apa? Asi ndaedha vanhu two at the same time. Naimi. Undiani wandaedha uyu? Hello? Handisi kutomboziva ndabaya ani. Hello. Tanatso zviri sei? Tiri bo, kuri sei? Kuri bo, thank you. Mina ndizame kuedha last one ndione kuti kana ndakuda kubvisa inbox ndoita sei. Okay. Right. Remove from stream. Wabuda here? Wabuda ka? Guys, hapasina munhu ka? Guys, add to stream. Dube zviri sei? Yes, Kanshiro. Guys, that's the trauma tuna chako. Kuzo zviri zvakakura nyowani changwani zviri sei? Mushe uri sei hako? Zviri bo, inda kuita 16 peg kudai. Yo, audaro. Pane zidumbu ziombe apo. Akana shamwari inda kuzoita late kame ubuya na admire vakanganisa vanhu ku comment section kunoku. Wai muzere munhu anonzi admire mwe mukoma so.
Yes, I'm team admire. Zvabva nekupi? Zvabva nekupi? Where's ndoada kangoadmire? Unovadira chii? Icho unovadira ndake toti pamwewo munyowani wauya titange I'm done with my guru. Oh, that you my guru go put Buddha out. Go away. Thanks to Awuya Jiki. Thank you. Thanks. Toda la mzwe Sunday ndakanzwa kuti kune mdeto. But anyway, topic yedu guys ita muchigadzira ku comment section ikoko ndoda kuzotanga kuedha vanhu vachitiudza first time yavo yekuinda ku new city kana kuti ku new country. There's a reason why ndati new city because handisi kuda tingoti vanhu vakaenda abroad chete because kune mumwe munhu wakabvawo kana kwaguti kwedu first time yake wekuinda mumasvingo, first time kuinda kukwekwe, first time kuinda kugweru kana kuti saka ndichatanga nekastory kangu ke first time yangu kuenda kugweru handiti. Ah, nice. Right. Yeah, we can't wait for that. Thanks, Ika. All right. Okay. All right. Right. Thank you, Madibatira, because izvi zvanga zvakaoma ndatodzidzira ipo panapa ndasingazivi kuti taiswawo kune imwe level pamwe. LinkedIn shamwari ukuthi chiiwo nhau yako. Right, saka zvandoda kuita, there is a reason why guys ndati chii mamwe comments I think sezvo ndichiri kudzidzira ukaona ndikasazoitawo ngirini yakuda is because zvinyowani ndasingazvizivi ndarisiri kuchiziva chanzi namwe akubuda ari kuzasi ndanisiri kutozviziva kuti akubuda ari kuzasi handiti. Thank you guys. But anyway, ningirikini right nas topic, new topic tabuda takaita topic yekuti maZimbabweans achidata maforeigners tikadzidza zvakawanda ndichiri ipapo zvakare. Let me just say kuti topic yainge isiri kuti titi maZimbabweans haana love. That was not the aim yetopic. Isusu taida kungoti vamwe vanhu vadzidze kungoti zvofamba sei pama-interracial datings handitika. Saka takadzidzawo tikaona zvakasiyana siyana, tikaenda kuNigeria, tikaenda kuLesotho, tikaenda kuEngland, tikaenda kuGermany, tikabva kuGermany tikaenda kuArab. Saka I think takataka tine vanhu vakasiyana siyana. Saka I think maybe for the meantime amene kuti kune vachazouyewo nematopics avo, but for the meantime hatakadzidza zvakasiyana siyana. But tichiri ipapo zvakare, I just want you to know kuti aim yematopics anga asiri ekuti tidzikisire maZimbabweans kuti Zimbabweans to Zimbabweans hakuna love, hakuna mujeto. That was not the aim. Saka nangoti ndizvitaure izvozvo. That topic iri kuuyawo zvakare, but inoita evolve as time goes on. Hatingoti go just like that. It's not a competition yekuti maZimbabweans versus maforeigners or farang. That was not the aim yekuti tiseke kuti kwedu hakuna love. I've never done that. And ndokwe usati kune mashurugu vanhu vanozozvitora zvisiri izvo because handidi kuti vanhu vazofungwa ndoti kuZimbabwe hakuna love. Iriko, but topic iyo tichazoipinza, tinoipinza zvedu as time goes on. And futi I remember takaita yekumabasa ndatitimboisiya because I feel like yakaita bring up zvinhu zvakasiyana siyana, and at the end of the day I'm not here kuti nditanga kuti kune vamwe vanhu vari kuexpose nenzira dzakasiyana siyana kana kuti vamwe vanhu vane varume vanotanga kuti mabasa ndo zvamunoita. That's not the aim of this channel. Handitika sikanamboti ndichese ndimboisiya mbijana yekumabasa ndamboti ndimboisiya tigozoona kuti maybe kumberi uko tichazoidzosera, but pamwe tinenge tine marules atinenge tinawo, but for the meantime yekumabasa tamboisiya, saka hatisi kuita yekumabasa right now. Tobva ipapo manje takuchinda pane this week, maybe takamirira musi wesvondo. Right. Saka this week tiri kuita topic ndasitatowo chingani nachatombozvi kuti chingani nhasi guys, chingani nhasi chingani. I don't remember kuti tipa muvhuro kana kuti tipa Tuesday. I don't know ini kuti nhasi chingani. I don't remember kuti nhasi chingani, but anyway nhasi kusvika musi weSaturday tinenge ticha topic yedu yekuti
first time yako kupinda mu new city kana kuti mu new country. Ndati new city because ndafila kuti pana ndichigadzira title iyi ndafunga kuti no ndikati new country ka zvakuita kuti kana tona budhizhero vedu lese kana vari kuzimbabwe uko handisi kuwanzira budhizhero, don't get me wrong. Example kuti budhizhero kuda vaigara kwaMutsanzwa, vachibva kwaMutsanzwa kuda vakandopinda mu new city yekwamutare. What was his experience? Include munhu wese, zvisangonzi vanhu vakakwira ndege chete kana kuti vakabuda muZimbabwe vakadhindirwa passport. Saka inini sezvo ndiri kuda kutanga kudai ndichivhurira, regai nditi first time yangu yekuinda kuGweru, kwarara ndingati first time because ndokwandikakurira. First time ichi yangu yekuinda kuGweru, ma long distance tichamaisa, that's the reason why maybe tichazoite after topic yedu after dinner redu riya tichazotanga kuita tichapinza dzemaZimbabweans kuti vanhu Zimbabwe to Zimbabwean, then topinzawo yema long distance. I'm sure kuna nagogo vakura panapa vari mutori vari muwanana yavo pangu tichatodzidzawo zvakawanda from my relationships avo as well. But for the meantime tiri kuita sei ndiri kutanga kushare yangu first time yangu kuinda kuGweru handiti, and maindiro andakaita achoni kuti zvakafamba sei and experience yangu ichi yekuinda kuGweru. Saka ndiri kutanga kurepresenta nhasi, handisi kutaura zvokuti first time abroad, aiwa ndiri kutaura kuti first time yangu kuinda kuGweru include munhu wese anouya kuzoona pano. Saka pandichaedha mune muchingopindawo nematopics enyu yekuti first time yako yekuinda kupi, first time yako yekuinda kupi handiti ka. I think yekuti first time kuinda kupi ka, we don't need to add vanhu kuti vange vachiita zvekukomenta zvezvakuti what no, tingotaura tichifara. Don't get it wrong guys, don't get it wrong, we're here to enjoy right. Saka zvakaitika nezvekuti ndaiva mufomu, is it form 3? Yeah, ndanga ndiri form 3 kana singareshi, between form 3 or form 4 handichaziva hangu gore rachoni. But zvaitika ndikambokudza pepe kuti mugore ra 2000 ndichiko ndigani kuti ndiri form 3 ndo pakaritaya baba vangu kubva kubasa kwavo kwavaishanda. Saka baba vangu varitaya pepe, zvinhu zvaiendeka guys, handisi kuda kureva nema, zvinhu zvaiendeka zvaiva muserendende. Tichitotengerwawo makreti emacoca-cola aya. Coca-cola taida singamboiti neFanta, ndo yava favorite drink yekumba kwedu. Ndo remember kuti pataiva kugevhika taenda kwamakomba kuya kwaiva nekumwe kwainzi kuchimuponda hai. Saka ikoko manje kwaitengeswa mabhadzi ainhuhwirira kwamakomba kuya kusati zvakukwazoburuwara. Saka kune kwaitawo nezvimahardware kuya kuna namutangadura chichichi. Saka taizoti tikaenda ikoko manje vanhu vaita sei, taigara navatete vangu mazuva vaitobva makaisa makreti emadhiringi pamusoro nemakreti emazai kungonusimudza zvakadiro. Zvinhu zvaiindika guys, ndo zvandida kuzama kukuta kuti upenyu hwaiva soft and smooth and sweet. Ndo zvaiitika ipapo kuchikoroko kona kuri kuboarding ndainda nemazigrocerimi tichine nemazitaki. But form 3 upenyu ndo pahwakapidiguka kudai, upenyu hwakapidiguka. Ndakatanga kuenda kuchikoro ndisina pepa, ndaizotaura stori dzangu dzedza ndichadi kuita jip because ini zvakandiaffecta somehow. But dangotaura point yekuti form 3 ndo pakachinja zvinhu. Form 3 pachinja zvinhu pepe, life yandairarama kubva ndiri mudiki kusvika inini ndaa form 3 yakangochinja, yakangogurwa kunzi ga. Unoziva zvokuti kana ungori waiwana zvese then from nowhere upenyu kwangosvika kwangonzi ka nichipanga, ndo zvakakaitika ipapo. Saka wadero manje ndoremember kuti ipapo mazuva baba vangu vaibhadhara fees yegore rese, zvinhu zvakatanga kunetsa. But manje inini ndaisatenderwa kuti ndidzingwe chikoro, nyangwe fees yangu ikanoka kuuya ndaisanzi ndidzingwe chikoro, ndaifanira kungoramba ndiripo pachikoro. Saka inini ndasingazvizivi, inini pesina ndasingazvizivi kuti pamutemo inini handifanira kudzingwa chikoro, ndaisazviziva. Ende futi papa nemalicense anga akaitwa ekuti inini nyangwe fees ikanoka kuuya handifaniri kutomboinda kumba, ini ndaisazviziva. Ndokubva vanhu vatanga kudzingwa pepe, ini handa kudzingwa. But ndaisaziva kuti fees yangu this time ndabva sina mareceipt, nekuti normally ndaenda nemareceipt achi ari 3 matems acho ndongonosvika ndonosubmita. Ndobva ndanhangirana vanhu vakadzingwa ndikati ini this time handa kuenda nereceipt kenyu yakadiro, saka sei vasina kundidzinga. Tokubva ndatovhudza shamwari kuti kozita rangu sei rajambwa, ini ndazivei kuti kune maagreements akaitwa, handizvizivi. Ndokubva ndaenda kuadmin kuya. Ndakataenda kuadmin guys, mwari vandiregerere vedu vezvandakaita ipapo. Ndakaenda kuadmin kwaiva neabhesa.
ndobva ndasvika ndikati ko ini zita rangu hamuna, ndakasvika papa pareception ndikati ko zita rangu sei musina kuridana, because ini ndaichiva kuti vanhu vanoenda kumba, saka pasvika paipo pasara pasina vanhu ndaitoti ndotodawo kuti ndakumba, ndozvandoda kutoita. Ndobva ndaenda kuadmin clerk zvikanzi inda unoona bhesa, isu hatikwanisi kukwadzisa nasekretary, zvikanzi zita rako haripo pano, inda unoona bhesa. Vaenda unoona bhesa, zvikati ko sei musina kundidzingawo. Ndikati sei musina kundidzingawo, zvikanzi aiwa iwewo haufaniri kudzingwa. Ndikati nekuda kwei? Nekuti ndotoziva kuti fees yangu haina kuya. Zvikanzi kana ndichikupa risiti yekuti ndakumbaka, handisi kukupa kuti wadzingirwa school fees, don't get it wrong, because iwewo handibvumidzwi kuti ndikudzingi. Ndozvavakandiudza bhesa bebe, vakati handitenderwi kuti iwewe, handitotenderwi kuti ndikudzingi. Saka iwono nyange fees yako ikanuka kuuya hautodzingwi, nyange ukaita 2 second term hazviiti kuti tikudzinge isusu. Handitoziviwo kuti chii chatikaitika ipapo, but vaitoti it's impossible kuti tikudzinge. Mozviona manje, ndati saka indoda kuenda kumba. Ndakabva ndavaudza ndikati saka indodawo kumboenda kumba because kubva zvandakatanga kudza panapa hasa ndambodzingwa chikoro. Zvikanzi navo unoda kuenda kumba kunoitei? Ndikati vamwe pavanoenda kumba vanodzoka nemabheke ane mafurutsu, magrosari, maputi, madhiringi. Saka ndoda kuendawo kumba ndodzoka negrosari rakaita seiroro. Vavati aiwa but baba vako iwewe vakazviziva isusu tisinopinda pama1. Saka ndichatokunyorerawo imwe tsamba isiri yekudzingirwa school fees pamwe. Saka ndofunga vakatambudzika ndobva vazongonyora havo kuti tikuide here fees, but ini ndakutotanga kutoona kuti ndakaita utsinye zvandakaita ipapo, because pandakadzokera kumba kandakadzokera apa tasingachagari kuti kwarari, tatagara kumusha manje because tamuvha, asi imba yavo vanga vaningori naye vanga vakwesa maroja, ndobva tambobva kuenda kumusha kumasvingo. Tasvika paipa mai mwana ndikutosvika mudhara wangu achonzi vakabva panapa zuro vakaenda kubasa kwangu akushanda kugweru. Ndikati mai wangu akati kwadzirwa school fees hau hazvitoiti. Ndikati handa zvatoitika. Zvikanzi tione chitemba chacho, ndachivaradza zvikanzi school fees kuna shuwa kuti wadzingirwa school fees. Ndikati zvikanzi but handifunga hangu kuti wanga uchifanira kudzingirwa school fees. Zvikanzi ini handina school fees yacho nyawo kunzika ichoenda kugweru nababa wako unokuziva here kana handikuzivi? Mafariro andakaita guys kuti ndikunokwira kubhazi rekuenda kugweru, asi ndambofara zvakadiro. Mai angu bva vatsvaga mai angu vanga vachiri vapenyu mazuva watendaona mbuya angu bva watoti anangu handa mari yekukwana kuti uyu aende kugweru nekuti zvinhu zvacho hazvina kubatana izvozvi. Mbuya angu vanga vane mari yavo, vaigara vakasungirira mari yavo. Munosazvana mbuya zvekuti vaigara vakasungirira tambo yavo muchiuno inenge ine chikwama pavari pavari nyange vakaindepi chinhu ichocho chisumbu chaigara chingori muchiuno mavo chaiva nemari. Ndobva watosungura chisumbu chemari yavo iya ndokupa mai vangu, ndokubva ndatopuwa mari iya ndokuindepi ndokutoperekedzwa. Mazuva ndakaperekedzwa nekazeni yangu nemumwe munhu watete wangu vakatondiperekedza. And mazuva ndichitori ipapo ndoda kutotaura imwe funny story yakatozoitika because of that ningirikini. Guys, story yangu yekuti ndakadzingwa yoka zvayakazoita yakatozokonzeresa kuti kazeni yangu ndaiva nayo ndo same time yaakabva yamitisa, nekuti zvakaitika ndezvekuti kazeni yangu yanga changopedza form 6 ende maitikira yachaita paiteswa nhau iyi ichiteswa kuti zvakatangira kupi, zvakabva pandiri nhau iyoyo because ndoremember takadarika nepamba waiva musikana wavo. Ndobva wanditi Sheroni inda unodana musikana unomuti hanzi ukudiwa nanhingi nanhingi ndodza naye kwakati. Ndobva wandiudza kuti zvokunotaura. Ndobva ndasvika paipa indasina muzivi musikana wacho. That was my first time kumuona up to now atova muroora wedu. Ndokundomuona musikana yaya ndikatoti kudiwa nanhingi nanhingi. Zvakazoitika manje ko ini pandonzwa zvonzi pavakadzoka vachinosangana, vadzoka vachinosangana mudzimai mwedzi wendo paakabva kuti amitiswa nekazeni yangu. Vetwe inototiresa bheki kwandiri nyaya iyoyo, mufunge zvenyu. Akaoma kudzinga kwangu katondozokonzeresa nyaya yakaoma. Because ndandobvunzwa zvonzi iwe kunonzi wakanodana musikana uyu iwewo pawakanga uchiperekedza uyu nana uyu. Ndikati ndakatumwa asi ndakasingazvizivi kuti wakangondituma kuti inde unoningirina unodana musikana iye zvokuti vanodana handizivi, zvokuti vaipinda saswera handizivi futi, handitozivi. Ndobva zvanzi nokuti iyo noti hanzi ndakaona iwe. Kundiona ndakamuona ndakakwira naye bhazi rekunda kugweru, handi ndakatosiyiwa kwanyika. Tasiyiwa kwanyika ndokutosvika ndokunoti vakanondiradza kuti mabhazi egweru anokwirwa kupi nekuti ndasina mazivi mabhazi egweru. Saka ndakaenda naye here mubhazi macho musikana wacho niyeye.
zvakaoma guys, nyaya yange itori fani guys. Ndobva ndandokwira mabhazi aya enda kuGweru, handazotangura inzani bhazi rachoni. Ndakwira ndatone inform yangu ndatopinda mubhazi muya ndandokwira kuenda kuGweru kubva kwanyika. Ndasvika pazvakazoitika manje ndakazosvika kwatova usiku. Ndokusvika munonzi muchiko munokwirwa mabhazi muya. Excuse me, zita ramo munonzi muchii guys, murengi yekuGweru munonzi kuchika. Kandi kuziva kuHarare toziva kuti tine kumbarika. Koita ikoko yega kunonzi muchii imo muya munokwirwa mabhazi akawanda muya guys. VekuGweru ndiudzewo guys, ndakanganwa zita racheni iroro. Ndakuudzai zvakazoitika story. Ndasvika parengi ipapo ndandapuwa address yamainini vangu, inini namai vangu vanogara muGweru. Ndokubva ndata sei ndapuwa zvakare address yekubasa kwaishanda baba vangu. Dambudziko rakaita kuti address imwe yacho yainzi kwasekuru kwakugara mudhora wangu ikoko, ndasina kuzivi. Sikeni ndakangobata chandaiziva nje kuti ndaiziva kuti kuGweru kune munini wamai vangu ariko. Asi kanzi kuti kune rengi chaiko yana uyu rengi ziguru zirengi riya pamunodzikira paipai ronzani. Hanzi kunonzi kudzanai. Handinyaso kuziva iroro rinounda mabhazi ese anenge achibva kuGweru aita sei iroro zirengi riya. Ndopandakandosvikira. Tasvika paipai veduwe hwahwa usiku. Saka uri usiku kwekora ndabvunza ndakati kona imi ndokumbira kubvunza kuti makomba anoenda kumukomba 13 vaigara kumukomba 13 mazuva iwayo. Ndikati ndoita sei? Takafamba neshoka kubva kupi chakati ndisvike usiku inhau yekuti uku kumba kutatabuka kuma5, asi manyika ndakazondosvika nekuti aifamba neshoka kachigurira plus mungezi hwakazara. Mungezi hwakazara isinoti kudira hwakadira. Saka kana rwisi uchinzi hwakadira kufana kuti kunenge hwakazara. Saka mungezi wangu hwakazara paipai zvakazoita kuti inini tisagurira nepakati, takazoenda nekubridge. Saka kuenda nekubridge timinzi kuti takutondotenderera kutodzoka nesure tichitsvaga kune bridge kuti tindobira, nekuti zvazingaiti kuti tikrose ini handigoni kuita sei kushambira kuswima nditokugona up to now handigoni kuswima. Saka mabrothers angu mamwe wacho aigona kuswima, zvikanzi uyu hazviiti kuti muinde munogurira nepamungezi nekuti haagoni kuswima. Ndo zvakaisa kuti tiende nekubridge, uye ndo zvakaisa kuti manyika ndisvike dzakuma12:1 nekuti akatenderera. Hanzi kunonzi kukudzanai alright, ikoko kurengi. Ndobva ndasvika mukudzanai imomo machoni murengi muya muGweru. Apa ndanditori lower level ndoenda ndiri between form 3 and form 4 pakati pazvo ipapo. Ndobva ndaita sei? Ndobva guys, zvakazoitika ndasvika muGweru muya manga mune malaiti akati ngandungana. Ndaingofarira ndaingonzwa kuti Gweru ndichikura. Apa ndakasarambosvika muGweru macho. Saka ndaitongoti hatizi kuti Gweru yakaita sei, nekuti mai vangu vaizoti kana mataka kubhiga mainini vanguka vaivabhiga zvimwe zvokuti ndaichiva kuti I want to see this mainini because ndasikakwanisi kutravela kuenda ikoko. Saka izvozvo ndo zvandikabva ndati inini manje ndakutoita sezvo ndapuwa 2 maaddressani ini handichatoendi kunorogwa kwasikuru ava nekuti vana sikuru vacho handinasi kuvaziva. Inini operation unotsvaga kuti mainini ava vanogara papi, ndandakapuwa address. Ndasvika muGweru muya ndabvunza madhiraivha kati kumukomba 13 ndoenda sei. Zvikanzi ngativhunze kuti kuna anouza kunokwirwa mabhazi ekukomba 13 here apa. Zvobva zvanzi namwe uya ndinde newe. Ndobva ndabatana navamwe mai vandandinavo ipapo, ndabatana mai vai ndobva vaenda kune kumwe kusohwa ndokuna TM here ikokoko kwokuti unobva kurengi yego mofamba muchikwidza modarika nepazvifree market kune rimwe zikubhigi shop riripo. So handizivi kuti inonzi TM here kwati inonzi ndo Pick n Pay kuti ndo raachi izvozvi, asi ziguru kune zvikombi zvezviriko ikoko. Ndokwatakaenda guys ipapo kuchirengi ichocho futi handizivi kuti chionzani futi zita rachoni. Tasvika paziko rengi riye imwe narizve zishopi mazarira panenge pakaita pazishopi ipapo panenge pakazara singamboiti ava ndainguva nechibheke chisecho ndichizvinzwa. Tasvika paipai ndichiti vanhu vanoziva hundo dza boarding, chivatasa chivati check masettings ndichitasa kuti ndikubva kuboarding gain. ndobva ndasvika paipai ndati ndokutsvagawo makombi ekuenda kumukomba 13. Gayai apa inini usiku handitozivi kuti mukomba 13 yacho iripi.
ende handizi kuti pandichadzikirwa pacho ndichaita sebva. Ndatoudza ndikati ndikuenda kumukoba 13 asi ndichinda kumukoba 13 pepe gaye kutoti ndakatochiva upenyu hwandakangoona huri ipapo vanhu vachiita up and down vachiti hoho varipo vakazara ndakazvichiva zvakandiitira singamboiti ndakatomira ndikatombovatasa vanhu vangu vari papo ndikatoti hei ndizvamakaita mugwerumu tokuvatarisa vanhu vangu vari pepe ndobva ndaenda pazvikombi zviya zviya vana vakazara parini ipapo ndapinda muya ndingo ndikagaragara ndoti musazondikangamwawozve ndiri kunoenda kumukoba 13 indazive kuti vanenge vachidarika nemumwe mukoba vanenge vachidarika kusvika mukoba 13 wanga atondikangamwa futi munhu wacho iyeye wanga atondikangamwa nekuti ndaiti ndikagaragara ndoti mukoba 13 saka vaizodanzira kuti mazita vanenge vachidanzira yaya kuti example handichazi kuti taidarika nekuti asi example lese ku4 ku5 ku6 kuchichichichi zvavaingoita ichitenderera kombi ndiri meme ndinzwa mumwe achiti ku4 but I think mukoba 13 ka ine opposite neimwe lese iyi mukoba 13 asi opposite maybe vanhu vakanoskipa road vanobva vaenda kana kuti example kuti ku6 iri dzakanangana kudai saka ndofunga ndozvaitika kuti vanhu aikwanisa kudzika ari kuenda ku4 aikwanisa kudzika pastation iyoyo oenda ku4 ari kuenda kana kuti ku13 aikwanisa futi kudzika same station oenda onocrossa road oenda ku13 ndozvaiitika ipapo ini ndobva ndaita sei ndobva ndanhangirana paya ndokubva mumwe musikana ati watiri kuendepi ndikati ku13 but ngatidzike panapa nekuti ndikuendawo ku13 ndikabva ndati patava kumubvunza guys ndandine zvivindi wahuri usiku apa yanga iri nguva futi yemabarwe saka ndandava form 4 yanga iri nguva yemabarwe iyoyo tikatodarika pani mabarwe musikana yaiti tingova vaviri 2 musikana yakwakuzondiudza kuti ipapa pakuta kwati kuchoita ndanditorya hangu tongokuudza kuti vhiki yapera pane munhu wakatomboindikina wakarwa nematsotsi pano tikazongohwa kuunza wakarwa nematsotsi wakarwa nematsotsi asi ndatokuda kutozokudza nekuti tabuda muchimabarwa acho right ndikasika iwe uri kuenda kupi but ndikati izvozvizvi ini ndikuenda kwakatanga kutonaya musiwo amusiwo kwakanaya ndikuri and I remember that was my first time yekuona dzimba dzakaita hafu dzisina kupera like inenge ichori yakatopera yakadero but ingori chihafu chakadaiwo so ndodzimba dzandakatanga kuona ipapo kumanje handizi kuti ndikuindepi apa dzakafuratirana ka kuti iyi yatova stand asi ingori 1 mudhuri wakakondinya asi uko itori address yemwe iyi address yemwe ndobva ndati ndikuinda ndiri kuinda pahouse number iyi ndokwandiri kuinda zvikanzi pana garani ndikati panogara mainini vangu ndobva ati ninge yakati bati ndogona kukuradza vaka ndikati handizokuzivi manje ndobva atoti ndasvika vatoti ukajamba street ino unosvika ndikati bati zivini bva ndatoti andorashika bati orit mina ndiudze ndipinde mumba ndogozi nandigari navabereki vangu ndogara navatete vangu vandogara navo pano saka mina ndipinde ndivaudze kuti ndoda kuenda pane mai vakati nekuti tinenge takatomboenda pamba pavo tichivaruka because musikana wacho waichazvokurika akati kana ndisingaresvi mai vavo ndovaziva ndakambovaruka kana vari wanda zvekukurosa bhodha ndikati zvakanaka kana uchiziva mainini vangu hazvina kushata ndini ugweru ndikati right ndokubva ndatopinda ndakatomupinda mumba mavo imomo memusikana yeye iyo imba yavo asi yaiva full house iri full handiti pamwe vaizoita sei vaizoexitenda saka vaipa vaiexitenda paipa iye anga yakaita chigwishu kudai yaisara iri sure saka imba yanga iri panext nevava vaka yaisina kuexitendwa asi yatikanosvika kupinda papaiti wane gedhi tikatopinda ndobva atonzipinda anzipinda paipai ndobva tatonzigara pasi ndobva vatomutsanangura zvikanzi kawabhepi ndobva ndatovatsanangura ndakabva kuchimanimani kwabiriri ndokwandodzidza nditori mubhodha statement rekuti mubhodha ndandisingarisii handizi kuti nekuda kwei ndaihwa zvaishamisira kare zvinenge zvaishamisira kuti anopinda kuboarding saka ndaimeka sure kuti pese pandotaura statement inofanira kupinza kuti ndiri mubhodha ndiri kubva kuboarding school ndaifanira kutozvipinza chete ndikati ndinotorewa mubhodha ikokoko ndiri form 4 paizongosvota zvapo kuti ndipinze kuti ndiri muprefect ndozvaizongoshota nekumboti pamwe ndakambotorawo prize pamwe yekuta best shona nyanduri ndakata number 1 ndozvaizongoshota pakuudza vanhu pamaintroduction pepe but ndinoda kutoti vazvizive ndobva ndaita sei ndatovaudza kuti ndiri mubhodha kuti
kwabivi kuchimani kana musingakuzive kana muchizva mutambara high school kana kuti Lydia Chimonyo ndokusaidi kwangu kukoko kudhuze nekumutare kana ona Mutare ndaibva ndatonopinza naMutare girls aya ndisingatombozivi kuti iri papi ndozvandaita kuti izvozvo right ndadero manje ndobva mai vati orit chimuperekedza ainde pi ainde kumba adresi yacho bva watoti pakati ndokubva tatoinda guys ndakaita laki rekuti mainini vangu ndaisaziva kuti mainini vangu vakamboenda kuJoni vanogona kuita 3 months zvavo vari kuJoni vasati vadzoka. Laki randakaita ipapo nderekuti mainini vangu vanga vachangobva kuJoni ndo laki randakangoita chete svika pepe saka unoda kuti nditange kuratidza kwani kunogara ave kana kutogara ndikati aiwa indoda kunoita sei kundoradzwa kunogara mainini vangu nekuti ndaiva nechidokwa guys chikuda kuona mainini vangu kuti vakanyanya kuita sei vane mbiri yekudaro nekuti mai vangu vaiti kana vakatanga kutaura nezvamainini vangu mese maibuda supu mainzwa eke maiti nyongo vachitaura nezvemunin'ina wavo sikaendei toda kuti vaonewo mainini vavo kuti vakanyanya kuita sei mainini vane mbiri kudai ndobva ndasvika pepe tosvika mainini vangu maimwana zimukaladi zikujaindi vanga vari serious vanga vasingaseki vakangovhura guys handidi kukunyeperai that was my first time kupinda mumba muri cozy like that in my entire life vakasvika vakangovhura vanga vane gedhi ravo ranga riri papani mabhagla bars ndobva vatanoka pepe vari serious vanga vakapfeka katrous kavo vakati guys handiti kangamwe first impression yangu ndikaona mainini wangu iwo yellow bone vakavhura pagedhi ndikati ndiwo ava handifunga kuti ndivini zimusaladi guys ndoo ndakaona ipapo ndikati ndiwo adresi yatauye ndikatoti kune musikana iwewe iwe ndiwo adresi yacho here iwa yushuwa hadina kurashika zvikanzi ndipo pano ndikati aiwa ngatiende kunodzosa kudaiwo ndakatoenda kuseri ndikati hande ndinotarisa adresi ndikati ndiyo ndikati ngatimbozama kufona ndaona musaladi guys ndakaona musaladi ngatopomwa mvura first impression yangu inoda kuita sei kumwirwa mvura ngai ndimwe mvura nekuti zvandakaona ipapo zvanga zvakaoma wediwe first impression yangu excuse me it was eshuku ndakashokewa ndikati kuti ndipo pano hapasipo ndivatarisa mai vaive tikati ndivava ndikati handivangamboiti munyama yangu hazvigone musati ndakaita seuyu vanga vakapfeka mutrauzi vavo handikangamwe mazuva aya kwaiva nematupise ekuti vanosona masheti waya nematrauzi avo anenge ane mucheka uya wakanyatsa kuainiwa mumba mavo muchinhuhwira gaizi ndati gaizi kungovhura dhoo kudai takatambirwa nearoma apa vanenge vaitorya sadza mai mwana vakatobata kamusuwa kavo vakati zvechisaladi zvedu mainini wanga up to now that first impression haifu yakabuda vakabata kamusuwa kavo vachitotsenga ndokubva vatotora toothpick indaizivirepi toothpick iya vabva vatotanga dai ndobva vati hevoi vanga vasingaseki veyo guys apa kwaipfunapfuna ndatotozvikasewa guys kwaipfunapfuna apa ndiri kunaiwa nezvimvuraka tabva guys tabva kokuya kwandatokwatanokurosa kwatanokurosa rodhi apa ndakubatwa neseswa guys kunaiwa zvimvura zviri kuteuka apa maiwe ndagamba baine kuseka pari kuteuka zviziya zvemvura apa uri kuti ndiyo here adresi iri kunaiwa guys adresi iri kunaiwa maseka guys maiwekani ndobatwa neseswa guys mainini wangu impression iyo ndakaona first day haifi
ndakabuda zvachose. This was around 2004, 2003. But that impression, it was it. It was it. It was a signature. Haiwa Jehovah undidzire tsitsi. Ekapa. Kasi makadii henyu. Shandipedi makadiwo. Bashidai. Inoona. Indakuita samusikana uya manje. Tikati ndikutsvagawo panogara madzimai nani mainingi. Andichataura zita rangu apo ndikazotaura nemistake sori zvenyu. Hanzi mainingi. For example, pane kuti tivadadza nezita ravo vainzi mainaku. Ndatotaura mainaku iwawo ndikoko umwe mwana. Ndikati ndotsvagawo panogara mainaku. Ndikati zvikanzi navo akwani. Ndibva ndataura kuti akunhingi. Zvikanzi ndini ndiwani. Ndiwani. Ndikati indonzi Sharon Chipomanzvera ndi mwana wanhingi. Naiwe kwakubva wakanda chimusuwa chavo kuzwa kuti Jehovah naye Mwari kani mwana wako wakupfeka kuridza mberi memwana usana dhiwa hwese disappear so naye mwana wako wangu waradzwa nani pano kana naiwe zvawakangwara kobva womanya kuitira makiyayo kobva koko turisimudza vakandisimudza vakati mwana wako wangu nai baiwe mwana wako wangu nai baiwe vakafara mainongosikaboiti vakafara from being a serious lasadadhiki person vakakanda chimutsvairoko vakandisimudza kudai vakati pinda ziya resiraiti teu ranga randikuvaidza kubva paipa ndikafamba makiromita ese ekwadya havana kana mborihwa ziya iroro vakati nai mwana wakoma wangu vanhu vakavhura madhoo vakauya vakati chii ndiani wafa mwana wako vangu auya mwana wako vangu kani mwana wako vangu vakati tiko vakashaya kuti wondidiko vakati naiwe zvawakafanana nhingi wakafanana nhingi ukagofanana muningi wangu anonzi nhingi indangogara pasofa paya ndakavatandisa nekuti ndinai kuti ndibhilieve kuti munhu sakati wakaita seungaita muningi wamai vangu here zvinoita zvandiri kuona panapa asi kundi equation haisi kubhalanza yairamba kundibhalansira equation yacho manje zvikanzi une makore mangani ndikutaura paya kwauya nani ndega sikanoza kunogara baba wako ndikati tondidzinga pano sikona kuti tiinde kuna baba wako izvozvo kwautoinda mangwana kanzasi nguva kwavira zvikanoza baba wako anogara pamusoro apa kati handizivi zvikanzi toenda mangwana kati alright ndokubva vatoti vatondidzisira mvura mai mwana gaizi mumba mau makanaka kana pasofa pacho ndeitotya kupagara gaizi nekuti that one was a sofa apa paka mune kapeti indaizivi neipi kapeti ndangaizivi kapeti nekuti manjeka ndaita zvekuti gaizi ungosaona kana svosve kana chii mainhurira that sendi up to now ndinoirwa sendi yemumba mamaini vangu imomo up to now mama mainhurira gaizi unyatsozwa kuti tiri kuzimbabwe here munomba umu tiri kuzimbabwe here uinda mubhedroom mao baiva nezimubhedha raita ngo uchanokwira masitepsi gaizi zvikanzi tinovata tese pano pamubhedha tikati ini ndonzi ndivate pasemubhedhi namai ivava musaladhava nezvandiri zvino totasa mubhedha wacho ini handi kurara nhema ndakatanga kufunga kuti mubhedha uyu ka zvokwadi ndikasanyatsa kuhwa kuti ndokwanisa kumuka kuenda kutoireti usiku ka ndogona kufuma ndakaupfapfaidza zvokwadi handikuranhema ndo zvandakafunga ndikati ino ndikapfapfaidza mubhedha wevanhu zvawakaitawo ndofunga ndakasvika ndikavata handimuki nekuti mazitira aivapo anga akangoturikidza tokuti ainhurira gaizi ndafunga apa zvaiva zvewhite mind you paipa ndakambokudzai kuti white neni we are not friends izvozvozvo I will keep on saying it haisi mhosva gaizi mumwe anofarira black handiifariri zvangu white handiifariri zvangu black red kana kuti kuva nemablankets ered I don't feel comfortable ndoona kunge ndikuona ropa saka handifariri mablankets ered black wo hainyatsondiitira zvakanaka ini ndiri kudepartment rekubrown blue uku ndo kwangu machira yanga ari white ndofunga kuti ndoavhunze kuti hamuna mamwe machira asiri white here kana kuti chii ndobva ndatoona sekutoti gumbo rangu iri parichanoguma jira ravo iri achasara ese akasviba kuti tsva
ndikangoti saka ndovata sei ipapa, ndovata sei machira iwaya, ndobva vandidzisira mvura, ndokubva ndaenda memwana vaguza dhishi memwana ranga risikanzikana kwada kuswima ndimomo ndiwe pasina potabu, but apa vandasvika kubathroom kwavo kuya manga mune like zvakaita zvimwe zvimajagi nemwene zvanga zvirimo zvakaiswa washing yanga yakasokwa, yaiti uchipinda imomo iti ukada kuita mistake kuda kwaunogeza paya zvimvura shiya zvauri kugeza zvikandowira imomo mune mabhaketi anga ari imomo, kudai hembe dzese dzaitotindivara. Ndozvandaitofunga panguva iyo ndikati hei vanga vashayiwa here kana kuti chimuvharo chokuvharisa ipapa, nekuti hembe dzacho dzese dzaingoratidza kuti ichena dzadzirimo mukati memabhasikiti muya. Hino ndoita sei? Ndobva zvandapuwa dhishi riya zvese zvinongova white. Ndikati zvondotoita ndofunga rega ndimbotanga kugeza ndiri pasi apa pane matiles apa, ndombozvikwesha kana ndazopedza kuda ndozopinda mukati medhishi riya, nekuti pandichapinda mukati medhishi racho richasara rakaita brown. Hana ndokurevera nhema. That first experience yangu in Gweru and meeting my nini vacho ni vaboka, that was an epic one. Mangwana acho ni asatapedza mangwana acho ndobva vanditi warya here chinopinda sei zvikamka banana ini manje ndokuti asada mabanana yaka vaiva nezvimabhauza zviri patable up to now ndongoti munhu unorarama malife echirungu anga ari patable mabhauzi and mafruits. Inini zo rangu rakaenda kubanana ende zo rakambobva pabhanana rero ranga rakakura zingamboiti banana rero reinditora moyo ndakatarisa so vachitaura ini ndakati sabhanana iroro chete ndikuti banana iri saka vangungundipi here banana irori havana kundipa banana iroro guys. Vachanzi ndokuisira chii vachiti ofa zvakawandisa guys, that house was full of food. Vakatanga kuti offer a lot of food, ndokubikira sadza ndokuita sei, vakandiofa chikafu chakawandisa, vakandiofa chocolate ndasingaizivi, vakandiofa handisi kuti vakandiofa zvinhu zvingani at the same time. Ndobva ndangoti ndipei chero chamandipa, ndobva ndazopuwa chisadza chandakachirya but handizivi ndanga ndiri at uneasy, ndozvaitikepo ndanga ndisingafili comfortable. Pandakandoratidzwa zvanzi pandakandogeza ndobva wandipai mabhijama ndaiva nawo obvious kuchikoro ka mabhijama emahigh school munongoziva ndengoti ukangondipfeka uri kanda kutirangi uko ndokupiwa folded pyjamas ndowandakapiwa. Ndopuwa zvangu kashoti kaya ndapfeka mai mwana ndakufunga kuti bva watovata manje. Inini manje mind you ndakambokudza kuti I don't feel comfortable kushare same bed nekuti ndakakura ndofunga nekuti ndakakura ndiri one musikana saka zvokuzoti mumwe musikana anovata futi pasame bed neni zvaindiremera sikamba ndatavasa mai vangu wakutozanzi tovata pasame bed futi on top of that zimubhedha ravo rakakurisa on top of that zvinhu zviri pabhedhi pavo zvichena inangu handisi mafriends navo kazino ndoita sei, ndobva ndanhankirana ndobva ndaita sei, ndobva ndangopinda mujira muya asi ndanga ndiri kukona ndokwandanga ndiri ndobva ndafunga kuti nemi ndikapfuma ndakadonha handitozivi ndakatodonha sehandizivi handitozivi paya. Ndobva mangwana acho nditanzi vakanditi unoda kuenda kutauni nini here, ndobva ndati ehe, hatiti zvikanzi but zvatoita ka ndezvekuti baba wako anoenda kubasa vanogona kudzoka usiku, so zvondoita ndezvekuti totanga taenda kutauni vanenge vane maorder avo semunhu mucross border ka vava nemaorder avo. Guys onewo vakuita madate minded anzi pyjamas and bananas, mabananas amukufungira zvei, mabanana ekudyiwa kuite zvimwe zvamukufunga guys. Then excuse me, bva ndaita sei, ndobva ndanhankirana ndaita sei vandondipa like vanga vane mabottoms chichichi because ndasina hembe, ndobva vandipa matrack bottoms, vandaipuwa matrack suits wangova nawo nemanew sneakers. Life yangu yakambotoita yemusalad panguva iyoyo, vandapuwa manew sneakers ngariko bva vatongondipa bva vatochitora for good, ndizvo vakandiita. Vandapuwa manew sneakers, vandapuwa manew t-shirts, zvinhu zvese zvandaishandisa vangonditora. Ndobva taenda mutauni
taenda mutauni muya ndobva tanosira chitendera remember pane malawyers avaifanira kuzombonoona mheno chichini kubhadhara mabills. Tabva pepe ndobva ndaekera ndadzokera kumba kuya vanhu vachititaura vachinzi munoona mama wavo nemwana wavo vakapfeka zvakamechana ndobva maini vangu vazonditi chii handichinoona baba vako pakunzi handitoona baba wako manje pepe ini nekundaitya kuti ndakakura baba vangu vachiti handidi kuti mwana anopfeka matrauzi. Ini ndochokwadi vaiti handidi mwana anopfeka matrauzi. Ini havana kundiudza direct but ndaingoziva kuti baba vangu havadi chii havadi oraiti havadi migirikini mwana anopfeka chii havadi hama dzavo dzinopfeka matrauzi. Saka ini ndaitya manje kuti ndingaenda here kuti kundoona ningirikini baba vangu ndakapfeka trauzi. Ini ndakakura ndichinzwa kuti baba vangu havadi kuita sei kuti ndipfeke matrauzi. Ndokubva manje tasvika kupi but no ndinoda kupfeka sketi. Zvikanzi nekuda kwei kati handidi kuti ndiinde kundiona baba ndakati ndakapfeka trauzi. Guys, izvizvi zvakaita ndiri form 4 up to now kana ndichienda kunoona kana even ndikaenda kumba kana ndine trauzi ndinomonera Zambia pamberi pababa vangu. Ndowo mutemo havana kundiudza kuti ndozvanoda kuti uite but for me ndakakura ndichinzi baba vangu vanhu havangodawo kuti mukadzi apfeke trauzi chii pamberi pavo. So because of that even ndikapfeka matais kauchii but baba vangu kana vangoripo kana kuti vakauya panguva iyoyo handipfeki matrauzi. Havana kundiudza kuti usapfeka asi I respect him nekuti ndo zvavanovhaliwa havazvidi. Saka ndosunga Zambia kana vakasvikawo kana kuti ndisipo ndaenda kutauni mama vangu akandifonera kuti baba vako vauya kana ndasina Zambia ndototsvaga something chekuita sei chekuti ndikupa ndosvika ndakusvika nditamidzewo Zambia. Ndozvandongoita up to now handikwanisi kupfeka trauzi pamberi pababa vangu because ndo zvavasingadewo ivo. But ndatoti chii handikwanisi kuita sei kupfeka trauzi ndoda kuita sei ndoda kupfeka sketi. Zvikanzi asifana kurambidza ndikati aiwa chii havana kundirambidza but ndotya kuti ndikaenda kunovaona ndakapfeka trauzi vanozofunga kuti pamwe handisi kuvarespecta. Ndozvandakavaita but alright. Ndobva ndatosiya chii matrauzi aya even that trousi I remember that tracksuit handina kutozomboitora ndakabva ndatongoisiya because of that. Because I felt like maybe havazonyatsozvifarira kuti waina notipuhwa chii zvakaita saizvozvezvo nekuda kwei and for me I felt like baba vangu vanozofunga kuti saka inini ndakoshesa kupuhwa tracksuit nemunin'ina wamai vangu nekuti ivo vanofunga kuti havasi kundiafodha kuita sei kunditengera those tracksuits. Bandairamba tracksuit iyo ndakatoiramba ndikati handidi bandaisiya ndozvandakafira but handiri form 4 bandairamba tracksuit yayo ndairamba tracksuit yayo bandadzokera ndine masneakers nezvimwe zvavangu vandipa hwavo. Then baba vangu vaibva ndazonovaona abva vatose vatatanga kutotaura bva vanditi oraiti saka izvizvi unogona mborambako kuti kwamaini wako for the next 2 days but ndichaya ndokutora chii ndokuperekedza chii kuningini. Saka ndaitoenda kunovaona every day chindonovaona achitava nyaya. Then musi wachoniwo ndichazoti takanosangana papi chaipo kwati vakazonditora ndokubva chii vatonondisiya parengi ndakwira bhazi kudzokera. Guys ipapo up to now most ndasingazivi kuti vabereki vane love but ndakutozozvifunga zvekuti that love yavakandishiva baba panguva iyo zvinhu zvazvikaomera but ini I didn't see it that way. Inini ndanga ndiri selfish kuti ndoda kutozoti ndipuhwe mari yegrosari ndotenga maputi nemadzingi ndozvega zvandaida kuenda kumba of which it didn't turn out to be like that because baba vangu vasina mari panguva iyo zvinhu zvazvakaoma vasina mari ini I didn't even understand kuti panguva iyoyo baba vangu zvinhu zvazvakavaomera zvekuti beyond repair. Ini handina kuisa mupfungwa because ndandiri mwana mudoko and I don't remember vakandobika bhali mazuva vanga ane bhali. Saka vakandobika bhali vabika bhali handimboziva zvipepa zveshuga zviya. Saka chipepa cheshuga cheche chaisirwa mbuva kumusha handika panguva iyo now ini ndaitozozvifunga mumwe musi ndaizvifunga kuti but baba vangu inini vakandipa bhali of course that year randandiri form 4 I feel like why would he do that but now izvozvi this year ndaizvifunga kuti ini baba vangu vakandobika bhali. The fact yekuti vakandobika bhali riya ndokubva vatora bhali pavairirya ivo havana kudya rese vakandotora bhali riya vakaisa muchipepa cheshuga even though vanga vasina lunch box vakandoisa chii
muchipepa cheshuga ndokusunga nechitambo chavanga vanacho mumba havo nekuti ndo zvanga zvipo panguva yacho ndokunondivigira vakati Sharon handina mari yekuti ndiite sei ndikutengere grosari chio bhali iri ugozorya muzhira bhali iroro handakurirya ndakarirasha nepahwindo handidi kureva nhema ndida kuti ashua ndakarirasha nepahwindo kwezi ndakafunga kuti rikashisha richatanga kunhuhwa ini ndisina kurirya ende handisi kuzomborya bhali why would I eat bhali mubhazi ndozvandaifungawo pathat time but now manje this year ndaizvifunga ndichiti no ndandiri mwana mudoko pepe bhali riya the fact yekuti baba vangu vakatobika bhali vakaisa muchipepa bhegi cheshuga ka vaitoshaya kuti voita sei kuti mwana wangu aita sei afamba achirya ndo zvavaifunga panguva iyoyo but ina handina kuzviona like that ndaitoda grosari ndaida machipisi ndo handaitoda aifamba achinhuhwira bhazi rese saka baba vangu vakandipa chimbuva chavo chebhali ichocho baba vangu paholiday saka ndokuzobva kwandikaita kupi kugweru but handingamboti ndakazopiwa grosari amai vangu akangotipawo a few vandadzokera paipai kupi kugweru ndiri mugweru ndichidzokera remember ndakagara pasaidi mazuva ayo ndokwaikumbira makorokoza sapani makorokoza aibva mine kuti aibva kuzvishaona aibva kupi ndobva wapindawo ndoandaitoda manzepasi handa kumawana vakandipavo chimbuva chachiri mubepa imo ndikachirasha nepahwindo ndo zvakaitika ndakachirasha nepahwindo handi kureva nhema asi kundipa vakandipa vakatozoiseka rimwe gore nyaya yacho vachiti asi Sharon iwewe wakarya here bhali riya randakakupa iwe ndikati ndakasvika naro kuchikoro rashisha zvane nhema dzako ndoona sekutoti wakatorasha nepahwindo ndoona sekutoti wakarasha nepahwindo ndikati aiwa kana handida kutomborirasha nepahwindo ndaita sei ndakatosvika naro kupi kuchikoro ndasingadi kuvarwadzisa guys ndasingadi kuvarwadzisa ndati handakasvika naro kuchikoro asi kuti chokwadi ndakarasha nepahwindo but this year ndopandakatozotanga kuzvifunga kuti aiwa ukona mubereki wako aderoka it's not kuti zvoni havasi kuda vanenge vastorina but kungoti havari kushaya zvokuita kana kuti ukuudza sei ndobva ndakwira bhazi kubva kugweru guys I was so heartbroken ndichibva kugweru especially the best part was ndakasvika mugweru ndikaona malights emugweru ndikaona mainini vangu and I really liked the life yavaigara iyoyo ikanditora mwoyo ndikaichiva handiuye bai ndakaichiva ndakanyatsa kuichiva life iyoyo yaindiitira to the last extent life iyo ndakaona ichigarwa maini vangu ndobva ndasvika kuchikoro pepe ndobva ningirikini ndobva ndatosvika ndobva ndatogara futi kugweru ndakazombokudzokera but haiko ndanda kuziva kugweru zvangu ndobva vatozombotanga ndobva ndaizomboenda chinotsvaga nzvimbo kuMidlands State University but now handasina basa hangu nezvakawanda stereki life yavo yakangoramba chimaintaina that life yavo yanga iri yavanayo ndikatozombogara monthi futi kwamainini vangu namwe mainini vangu atati navo vachingorama that cozy life yavo iyoyo yeah so that's pretty much it nerwendo rwangu rwandakaita sei rwandakaita ndichinda kupi kugweru guys ndipewo minutes 1 second ndikatogara for a month ndikazongora machimboenda wakazotama wakagara kumukoba imukoba 4 here kuti ende uyu kwaiva nemasuhweho kusaidi ukanichazoti mukoba 4 kwati yanga iri chii kwawazomborogara ndikanobenda month ndiriko after form 6 so that's pretty much it nejini yangu yandakaenda kugweru but it was my best experience handiri kunyemba it was my best experience yekuenda kugweru kwandakaita ndandiri form 4 ngandichiita ndichiedha vamwe vataurewo saka zvachangoita zvekuti pamastories ayachangoita zvekungoedha anenge aripo panguva yacho achidi tichiisa panapa ndo zvadaita sei ndo zvandoda kuita so ndakuchiedha vanhu manje iyi nhau yekungoti tiringotaura maexperience chete hatisi kuda macounseling kana kuti chii tiringotaura zvawatikangoita go through pamafirst time tichienda kune imwe city kana imwe nyika right ndaedha link ndakatoribhadhara but havasati vazviziva kuti ndakavabhadhara indirectly right pana guest head
Zviri sei maenda ku? Ndeipi? Kuri sei? Mushe kanjani? Handisi Zviri bo, taura kunyatsokunzwei. tinzwe. Kweisi kunzwi kwese? Ndiri kukunzwai dho. Ndiri kukunzwai. Handisi kukunzwa. Hamuri Mira kundinzwa ndibude here? ndidzoke futi. Alright. Ndiburitse ndidzoke futi. Alright. Anesu, sei. Muri sei sisi Shero? Anesi, Sisi Shero zviri muri sei? sei? Ndiri bo. Zviri sei? Ndiri bo muri Kuri sei? sei? Kuri bo ndoda kutaurawo yangu. Zviri sei? Mina imbomhorosa Prophet crash. Zviri sei? Makandicrasha ndoda mukanditiza ndichadi kutaura nemi. Right, taurai tinzwe. Chii chakaitika? Yangu ndeyekubva from Gokwe to India. Gokwe to India. Ehe. Taura tinzwe. Ndakamboitawo madhirama angu like ndasvika paairport. Ndobva dhodhi vangu ndakatoendesa mabhegi angu chichii zvese zvanga zvitoripo. Then ndakabva ndaudzwa kakuti mabhegi ako unomaona wasvika. Ipapo ndakatsanangurirwa zvakanaka. Asi izvi zvokuzoverenga tiketi kuzoti chii hapana kana zvaizikanwa apa. Asi ugone ndongo katofotokopa zvese netravel itinerary vakandipa. Ndatokwira ndege paya. Handina namboverenga tiketi apa. Ndatongokwira hangu ndege mu. Handisi kutoziva kana kuti nditi ndaendei panditozivi. But time yekukwira waiziva here kana kuti usingazivi? Ndaitoiziva, ndaitoziva kuti ndiri kusimuka na 3:45. Ndakatobata time tikatopesana zvakanaka. Takatopesana nekuziva kuti ndiri unosvika mangwana acho handaiziva ndiri unosvika mangwana acho. Then ndasvika muEthiopia manje. Kuti takuda kubuda mundege zviya. Like pandakakwira papa the opposite side kwanga kune umwe musikana so aiyepo. But anga kangopusawo zvezvokuona kuti munhu inengewo first time kana kudya anga asingadyi mundege haana kana chaita. Aingokumbira mvura chete. Ndiri kuda mvura. Ndinozwa zvazviri nani. Zvezvokuti inenge iri first time but hauzonyanyo. Unenge usiri kunyanyo kutya chichi but iye ndakangoitawo madha kuti munhu inenge iwo first time. Takubuda manje. TamuEthiopia manje. Ndobva ndamubvunza ndikati iwewe unobvepi iwewe? Zvikanzi ndobva kuZambia. Ndobva kuZambia chichi asi ndiri kuenda kupi kuIndia. Ndobva ndiri kudii ndiri kuenda kuIndia. Handina kumboverenga tiketi kapo. Kana zviri kuziva kuzoti munozopinda muzvibhazi zviya kuzodii zvavo zviya handina nechandaiziva. Tisi takatoita tisi takatoita last kutozobuda mundege. Takutoita zvekumhanyisonzi budai. Takubuda takatoda kushandisa toilet zvetakuda kubuda. Ndobva tabuda. Saka kubva nditi tione tiketi rako kuti tiri connecta same flight here. Inini tiketi ndakangoribata muruoko but handisi kuziva kuti chinhu chofanirwa kushanda kana handitozivi kana kuti nditi ndaiti ndasvika kana kuti ndadii handitozivi. Apa kuzoti ndaifanirwa connecta ndaiziva but handina pfungwa dzekuti ndiverenge kuti nditi confusion kana kuti handitozivi ipapo. Ndobva ndiye akatozotanga kutozotarisa nekuti tiri kuzoenda kugate ripi chichichi. Ndobva ona kuti tiri connecta same flight chichii zvese. But tese hapana chaiziva. Ndopatakazongodhirectwawo apa language kanonoziva kuti muEthiopia vanenge vasingatogoni kutodii. Mirai pane munhu ari kundifonera. Kola anenge ari kufonerwa guys. Ndobva alright muri kundinzwa?
ndikunzwa. Hello? Ndikunzwa, taurako. Muri kundinzwa? Jena kwari kukufonera this time guys. Jealousy. Jealousy. Makundinzwa nditi? Ndobva ndatazoenda paya ndobva tamirira ndobva tazoconnecta another flight. Ina ndichakunzwei ini? Kukunzwa. Ita exit muri kundinzwa? Ita exit ndikudzose futi. Mina ndikubvise. Muri kundinzwa here sisiya? Mina ndikubvise dzoka futi, ndakubvisa pa uyu dzoka futi. Ndikuzama kumu-add again. Hello? Anesu? Hello? Anesu? Muri kundinzwa here? Guys, kana pane ari kunzwa nyorera Anesu pascreen kuti hanzi ita exit udzoke futi because Anesu haasi kunzwa guys. Ega ndiiteki. Anesu dzoka futi. Ndokumbira muudze Anesu adzoke futi because like ndamuta kick mubox kuti abude adzoke futi. Nditi. Ndamuita kuti adzoke futi. Anesu, okay. Anesu? Ndakukunzwai manje. Yes, I think ukafonerwa uri palive sometimes inoaffectika. Saka ukaona wafonerwa ukadera foni yacho kana kuita something unoita exit wodzoka futi handiti? Alright. Tapinda paya takuda kunoconnecta kazvezvoti munenge makamira pazvimagetsi zviya takamirira kudaro papane like vakomana vamwe makomana 2 vanga varipo hatizivi kuti ndiri kunyika ipi but vanga vari like vanga vari maafricans zvezvokuti vanenge vari vanhu vaya vari kuziva kwavari kuenda chichi vanenge vari comfortable vaitongoita zvezvokuti taitongofeel out of place tiri 2 nemusikana yaya wekuzambia ndobva tonditi I think isusu tinenge tauya pagate risiti rowaisi tichistega takangonyarara seems everyone ari panapa anenge arodini kati ndipo like zwinga pakanyorwa chichichi tangogara paya takapusa then pakazoita vamwe madha vakazotanga kuda kutaura nesu but chirungu chaisanyatsobuda vaiti vaibva kucongo vaitouyawo kuno kuindia kuzorapwa ndo vatakazotanga kutaura navo chichi paya then time ndobva dzazokwana then ndokuzoconnecta another flight takouya apa inini handikuzive kuti kwandiri kuenda kunotoda another night kuti ndizosvika kubva paairport kana ndichinge ndasvika apa ndanga ndisina kana line dzisim card zvekuti rekuno uku kuti ndinozokwanisa kuzotaura nemunhu ari kuuya kuzondigamuchira panga pasina. Then ndasvika paya ndatocollecta bhegi then ndakunobuda kuti uzoti kunobudira kupi manje. Hello? Foni yako yakure, foni yakure. Makuninzwa? Then kuti uzoziva kuti kwakunoexita kuti urikubudira kupi unenge usingazive futi. Then ameno chakangoitawo kuti ndingoti rega ndinobudira neuku kundobva tanobudira nemusikana uyu musikana uyu munhu aizogamuchira like vaicommunicata vaiziva but inini ndasingakommunicate nemunhu aiuya kuzondigamuchira kuchikoro kwacho. So iyewo akanga akangomirawo then akabva angoonawo kuti pane vana vadiki tatiritu pane vana vadiki avava then akanga asenderwa piki rangu ndichikwira kuti munhu uyu
ndiye ari kudhidiaruka saka kabva ndaidentifya kuti chi then ndobva atotanga kutondidana chiti kamu chichi ai ndakatomboda kuramba kuenda ndakushaya kuti ko munhu ari kunditi kamu ari kundidii unongozivawo zviya zvekuti unongochitya plus unongochangosvika then ndobva atozotanga kundibvunza chichi ndobva ndamuudza ndobva tazivana ndobva atofonera dhidhi vangu kuti chi kuti mwana ndadii ndave naye then ndobva ndatora nedhidhi ipapo ndobva ndakabva ndazofeelawo comfortable then ndokuzonditora ndokuenda neni neanother institute yekuchikoro ndikazosvika the other day kuchikoro kwacho kwandaenda ndonyaya yanguwe so sweet ko muzambia niwe kupusa akazoita sei ndakangomusiyawo paairport because taenda kudifferent school iye aendawo kwaenda ndaenda kwaenda hatina kuzombozotaura plus uye anga necommunication yemunhu waiya kuzomutora ini ndandisina ka oraiti ndaibata oraiti waita hako anerega ndimboedha mumwe but wakazombodzokera here kuzimu after ipapapo kana kuti wakazongoramba uri kwaunazombodzokera kuzimbabwe handisati ndakauya last year utori munyowani ibo but right now ikokoko inguva ikuindia It's 9 to 11 dzeusiku 10:51 p.m. muri kumashure nesu kemi ndomboti muri kumberi tiri kumashure hairi bhore gamboedha mumwe all the best handiti alright thank you iribo ane mainoku yesi kanishema yesi mfana yesi minyina mushe mushanya adimaya waswera sei zvako adimaya akablokwa makanyanya kumupa shuga stereki achazo adblokwa musi wesunday asi china indambomuona ndeivi inongoisise angambori mucomment section I think usati watanga handichaziva pandamboona zita rake ndiye akonzeresa imwe live yedu kana iriyo iya yatatadze ane spirit of anti-technology asisina usadaro adimaya usadaro munhu wamwari adimaya otherwise muri sei mushe kanjani ninezi usadaro bamunini vangu hai wow amunini wenyu kuteseikocho nda kutomungwatidza muswesande muchaona zvenyu paizvozvika hana handiti kari kurova kani ungazodereri naivatingori kuita zvawakaita musi wawaona mubhedha nemashitsi ewaiti kurara mukutakatira zvibreketi yaka kahana kari kuti tibu iri kurova zvisingamboiti ndiri kutya kuti vaikari what will happen ukati ndini here sheroni chipo manzira mwana wepabhikita ndini here chokwadi makazondikandira manjenjenje mukaderera asikana aiwa handina hangu zvandataura tiri kungoseka handina zvandataura inobva yarova mukadero ndandiri stable but izvozvi zvimani hope unenge uchigona kuzogara nekuti musi uyo waitotadza kana kugarisika palive saka musi uyoyo ndototya zvangu unoda kutobuda ziya gezi ndozvana ndinondirovera zikaiti ndinotomboda vanhu vanondisimbisa gaizi because hana yangu ndiri kurova I'm not even joking utotexta adresi tiposte matena emergency kuda ngosvika nokuti ndoona pane zvichazoitika ipapapo musadero gaizi amona aiwa chibvai idzokerei kune nyaya yedu yanhasi ndoona pane mavhauvha achazovhurika no ndokublokai amuone
ndobva ndatongoziva Anyway. chokwadi. Aiwa, Ndobva no, ndatongoziva no. kuti adzimai anodiwa zvekuti. Ish, amawa, no comment. But anyway, dzokere kuri nyaya yanhasi. Guys, ndakutokudaziya guys. Yangu nyaya ndeyekuti ndakanodzidza muHarare. First time yekupinda muHarare but kunodzidza manje. Saka ndasvika ikoko handiti ndakaenda zvikoro zvisati zvavhurwa muri muna January. Ndobva ndasvika. Saka mumaraini medu mune musikana aidzidza pachikoro pandainodzidza. Vanga vari masamanyika. Saka ndobva ndatonointroducewa musikana ndanenge achizoenda neni kuchikoro chichi zvakanaka. Ndafara paya. Ndabva kumba kwedu ndakatointroducewa kuti ndiye musikana unenge uzoenda naye kuchikoro. Ndobva ndaomba kwavo manje akanditi unoona umba kwedu aingogara few houses away. Ndoenda umba kuya ndasvika amai vacho ndobva wanditi wakadini zvako ndikati vakanditi hesi uye ndibva ati ndiye mwana wokwanhingika uyu anenge achizodzidza pachikoro pedu chikanzi wadaiti tafarawo kumuziya ina pachimanyikana ndisati ndakambochinzwa. Ndobva vanditi unotamba here? Ndikati kutamba nhodo, pada, bhora kana chii. Kuda kunditarisa manje. Kune munhu akunditarisa kane rimwe ziso riya rekuti ndikati saka pamwe kunokuHarare zisabva masvingo. Pamwe kunoku havatambi chii magemu ataitambawo. Ndobva ndakutowedzera ndikati kana Crazy 8 ndinoigona inonzi nedraft. Ndikati kudai zvandataura zvanapada kuHarare pamwe hachirema chirega kudaro kani. Ndakawedzera ndinotamba kana Crazy. Aiwa, inini ndati muri kureva raka here, nhodo nepada. Vagoti bvu kuseka zvauri kuita izvozvizvi. Vagoseka amai ivavo. Ndabva ndikushaya kuti vada kuti saka pamwe kuno kuHarare chi havatambi pada ndezvemavhu izvi neraka nenhodo. Ndikati pamwe kunoku hazvisizvo. Ndikati rega ndichitorawo zvinenge zvechirungu. Ndibva ndati ndinotamba kana Crazy 8 nedraft ndandatombotaura tsoro. Ndikati tsoro mukureva tsoro here, nhodo here, chichi ndiri kutaura kamagemu angu. Ndofunga ndikati rega ndichinje kakuda izvi tonyanyotaurawo zvetsvina tsvina. Ndikati kana Crazy 8 draft neSnakes and Ladders ndinotamba. Vagowedze kuseka. Ini ngatigochinzwa zvekuti havanotambi. Saka madhiziwo ndopapaine ndandamboona tumagemu twetu twecalypso hameno tumapuzzle twaipiwa kana watenga calypso kana kuti waita sehameno. Saka ndobva ndakufunga ndikati kuda ndobva ndakutoti puzzle checalypso ndiri kutochidzidzira hanza ndakuchigona. Vagowedzera. Ndatonetseka. Enda vana kana kutombotaura kuzvikudu zvauri kuita iwoyo izvozvo. Vakatodza kana kutaura mukuseka. Vagoseka vagoita kunge vachadonha vanga vakagara pamagarden chairs so. Mwana wauya ndobva handiti ngatichienda. Ndibva ndafamba. Saka zvakanditsa kuti amai havanyanyoseke. Ndobva vazopedza kuseka manje. Tapinda mbakapatata kubuda. Zvikanzi sorry. Kwedu kana tichiti kutamba kubvunza kuti unofara here kwenyu ikoko. Ndikati ndinofara. Tomboseka zvako. Ndaiti ndikavaona vachibva neukoko indaikona ndasingadi kuvaona amai ivavo. Because ndaingofunga masekero avakaita soka. Kuti shuwa ini kutopirira kutaura magemu andaigona. Ndobva ndazochiburawo zvangu ndazoendawo kumwewo kunyika dzakanaka. Kwakunosvika kwakupinda muchimbuzi. Kwakugezawo maoko zvaita vamwe vese kwakuenda pahendi dhiraya kwakunodhiraya maoko. Saka ndadhiraya maoko aya ndaingotedzera kazviri kuita mhomho. Ndadhiraya maoko aya ndikona nhakuziva kuti unobaya kuti chidzime kana kuti chiite oni kwakuri kuchurch conference. Saka ndobva ndadhiraya maoko aya manje. Vamwe vanomboona kuti vaizozvifambisa sei pakuzodzima apa. Ndigotsvaga pekudzima ndingapawana. Apa chirongoti kutotsvaga tokandodzima nepapi hendi dhiraya kutotsvaga.
ndobva ndashaya ndobva ndati ndataimira vanhu vapinda kamumatoilets mamine hobho ndinga mamine kana ma20 ndobva ndatemera vanhu pasina ari kuona ndobva ndabuda mhanya andakatiza pandikatroti chazoitika handizonzi ndini havazozvuti ndiani andabuda muya ndichimhanya ndobva ndanodzokera ndakakudzoti ndakanogara muconference imomo shoko rakataurwa ka handitombozoti vakaverenga kunani kana kuti vakataura chi ina ndakangoteya nzeve yefire brigade kuti chiya chichapisa saka nina ndakataimira kuti chindikanzwa kuti zvaita saka hapana nda kuti nanhasi moto uya nanhasi moto uya unotora nguva ngani nanhasi aiwa ndinotombonzwa zvangu shoko saka ndakazoti ndakudaumbodzokera ndobva ndatya ndikataiwa this time ndakadzokera ndongonogeza maoko angu ndopukutira pahembe handisi kunochibatidza because paya moto watipotsa this time ndakufunga tumwe kunzidzura ipo nemurutsva kaviri saka ndakazodzokera zvokuzi hevi all day tiriko saka ndakazodzokera zvangu ndanotarisa undione vamwe vari kungonodhira icho zvisara chichidzima chega ndikati ndosaka fire brigade isina kuuya asi ndakatonetseka chemausazonyatsosikaoka aiwa kula ndambozvivungira kese amachecheche mune chivaya brigade kese ndikutorevesa saka ndakazongoti hangu papa yawo ndobva ndadini ndobva ndangoona zvaita then imwe manje yandakazombotamba ndifunga ndaane mazuva ndakunyika kwatakatamira ndobva ndatumwa manje kumashops ndikanzi unofamba wakadai saka ini ndakazondonokwira bhasi namba rakati ndoraunokwira saka inini anombonzwa kuti mabhazi acho anenge akawanda ndaifunga ndekwedu kwamurambi ndoko kuti rinoenda makuseni rozodzoka manheru anenge ari ma11 saka inini zvenhamba izvi kuti hazvinomboya mumusoro mangu ndakangotarisa shepu yebhazi ndobva ndakwira risiro manje ndangotarisa shepu manje ndaifanira kukwira namba 12 ndangoona shepu yebhazi ndobva ndangopinda ndikati iro bhazi rawo here ndobva ndajambira mubhazi muya saka ndaifanira ndaiziva kuti rikaramba riri straight rozotena right bhazi haringateni right ndakutoona kwanda hakusiko manje anobva ndanyatota aiwa no vai kuna mwana kusheuko gezi shepiri gezi aiwa mabhazi acho zvanga akaita kama pane raitongori neshepu iyoyo senge toti zvanga zvakaita chiko raingori neshepu yarari inayo iyoyo saka ndaingoona hwani iroro saka ndombozwa kuti kune rimwewo nhamba rine shepu yakadaro manje zvimaold bhasi izvozvo andajambira mubhazi muya tiketi ramuratidza ndagara manje ndaona bhazi harina utena right ndaiti ndofunga chi ari pamwe riri one way yatauya nayo andagara andanyatsozvoti panapa ndarasika Bamadi. Mwari please. Kabasa gaga gani kola please. Please internet ya kola please. Tipa shape guys. Tipa shape. Oh go boita mina ndio viswa dzoke futhi. Sister ekanda ruku kubvisa apa baba. Idzokai futhi. Dzokai futhi sister ekanda dzokai itai rejoin mendi se link. There are some people out there, guys. But chokwadi chinhu checha chinoti hwihwi chemvu chinoomesa maoko chinonetsa kushanda, guys. Ndazoseka nhasi mangu akutorwadza pauro pangu pakutorwadza even matama akutondirwadzisa, guys. Ngandimbofarira tasvika tudete iwe tiripo pabhazi reshepi ipapo. Manjenjenje vadzoka manjenjenje
ndeipi saka ndobva ndinowe ndapinda kamubhazi ndaona kuti panapa kwandabva nekwandava mundenge ndapinda mutauni umo ndobva ndaburuka mubhazi muyama ndanombobvunza ndikati akana chirungu chacho futi ndandisingazo nemi intaneti yakura chiko chiri kuitika gaizi. Guys, no. Ndakunzwa chimbobreaka. Ndobva ndobva ndangoenda across the road ndobva ndakwira mune rimwe pasi papo manje ndobva ndachizochingwara kuziva kuti aiwa shepu yebhazi haiverengwe unotarisa nhamba kwete shepu kwozi kala yange yakangofanana but pane mashepu anga ariko so saka musiye ndakadzidza zvangu kuti monguri unofanira kungoti weekend chana asi ndo zvandakasangana nazvo zvimwe zvezvimwe zvihombe paunoenda kakunyika dzamwe handiti unopiwa mari yekunzwa kana kubvunza kuti une eni mari here unovaratidza kuti handinayo in case unozomutambura uripo inipiwe mari iyoyo tore hembe ndonyere pazasi pebhegi ndasvika paya zvikanzi une mari here ndikati ndinayo zvikanzi irikopi ndikati ndaiviga kuti ndisabirwa inenge haifa ndafunga ndarashika zvinenge zvichifamba sei zvemari izvo ndiexplainirei first aiwa kaunenge wasvika kapa-airport wobva wanzika do you have any mari yekuti munhu ari kufanira uyo nokutora akasakutora you can make your way painini mari yacho yandandapiwa yekuzovaratidza kuti handinayo inobva ndaiviga kuti ndisabirwa paupenzi wacho ndaakuisa mumonaki rinoenda kulageji zvokuti dei rakabiwa yaingobiwa ndatoti ndagona zvendaviga akola guys saka ndazosvika ipapo kundibvunza kuti une mari here ndikati ndinayo zvikanzi une mari ndobva ndamuudza ndobva handitarisa kazvazvo kunditi ndimuratidze zvikanzi iri kupi handibhegi rinenge ranokudaonekwa rabuda ndikati it's under my clothes I've put it, I've wrapped it nice muhembe dzangu kuti isarasika akangonditarisa hake ewe ina ndatoka ndichengetedze mari manjenjenje makaoma manjenjenje aiwa ndandiri mwana mudiki wasikana unenge uri mwana mudiki unenge usapfungwa dzesisa dzakushanda usati wakutogoziya ngoti akurashika mabheki but manga mune zvinhu zvenyu hanambozviziva kuti bhegi rinogona kurasika ndaiti kachaenda nendega achirasike rinorashika bheki maimwana rinorashika mamwe anozotevera nangu asandasvika andasangana naye but shamwari dzangu mabheke ake senge ishamwari yangu yene munyama mabheke ake anogara achirashika uri aitirega ndimboedha mumwe sister manjenjenje nhasi ndasingambozivi kuti munosekesa like this aiwa iwe takabva nekwakawanda iribo tanaka ndakachikona uri boxi dzoka maita basa tanaka ndakachikuona uri muboxi dzoka shamwari tanaka sister fungai hello hi shema zviri sei tiri right uri sei ndiri boxi kuzvikupira papi guys ine nangu ndiri team kuku ndakagara hangu ndiri team kuku but admire pakarepresenta chimuti paya guys makamuona sei ndokuti mukwashaka handanguona but I was busy I was actually busy saka handangumuona kuti ndomuona sei I didn't see it that way asandechaunerera guys mukatangotangota zvesunday ndobva ndatanganzwa kubuda ziya guys saka if I'm feeling like this what about musesunday zvonichatobuda ziya ndisingaiti ifuti mukataura izvozvo ndiri kubva ndabuda ziya kumusi wacho guys takutoda masponsor potita masponsor potonzi patosponswa chikafu patosponswa dress patosponswa chichi
potosponswa wifi Zadero guys. No, Zvazvinhu. remove guys, remove. Pakaipa. Nduzi anenge Yeah. kubva yatanga kurova. Iri kurova guys mukatekotora zvemutsvisa nje. I feel countermounted. I feel feared. Taura itidzo chichakaitika. Sendataura hangu nyaya yangu ndadangoti thank you so much Shema for the program. Inini ndangadzidza zvakawanda kubva pazvakatanga izvi. Heartbreak chichi unongotofunga kuti wakaenda through heartbreak but ukazonzwa heartbreak yomwe munhu ka ndopanotozoona kuti okay yeah mawani. And also just nyaya dzacho dzaingotaurwa ini ndaisatombozviziva kuti maybe unozogumisira wakueurope ikoko wobva wanyengo nemunaija iwo shoti ndadiwa nabrother wangu pamwe munhu ari kutsvaga mapepa utombozivi saka iti zvino hatisi kutongodzidzawo zvakawanda. Also hameno kana tikwanisa kundipa opportunity ndangoitawo shout out handisati ndamuona hangu mubox but pana mukoma wangu vanonzi Magi Magwaro ndakadzidza nawo kuchikoro 2 zvavakadzidza mahigh school handisati ndavaona hangu but ndaingoti mukoma ndinogara ndichikuonai muri right here. And then panyaya yangu haina kumbonyanyoreba. I think I was one of the people I to advocate kuti muite this topic. Pane nyaya Alice yaakambotaura so akazokatwe kuti anzi aimhanyira chimota chichi. Saka inini zvinhu zvakangondinakidzawo kuti okay kana wamhanya hanzi taimhanya kunotsvaga basa zvichinzi choose B. Aenda ku South Africa. Ndinotoida nyaya iyoyo guys. Saka ndakatosuggestawo kuti ngatite topic yekuti chiwasvika kunew country chii chinoitika kuti wazosetla unosanganawo nezvinhu zvakawanda totodzidzawo. Inini yangu usati waenda mberi mira Prophet Israel hanzi ndisei palist yepasande apa mukufanira kutosponsa mukuda kungoona chete ivi Prophet maiva crash yangu igone zvida kutorwa manje panapa sponsor imi because you don't know what's happening behind the scenes right now. Izvi zvindosinga ndichitika pamunongotaura ziya rinobva ratanga kuteuka ndiri kumhanyiswa up and down inini. Taura itizwe. Inini yangu short and aistomburiwo haina busy. But anyway, last year ndakauya kuGhana nebasa. Saka unenge uchito research yako kuti kuGhana kwakambomira sei, kwakaita sei. But chinhu wani chandakaudzwa ndechekuti Ghana kunopisa. But unenge usingazive kuti kupisa kwekuWest Africa kupisa rudziya. Kungopisawo maybe the hottest day in Zimbabwe ndokupisa kwakunoita. Apa ndasvika paairport. Kubuda muairport mukati munenge mune aircon kapana ndakatopfekawo kajuzi kangu vanhu vese vakangonditarisa patikadzika ndege. Vanhu vese vakanditarisa because inini ndakabva ndapfeka jacket randandinaro plus ndandine hoodie mukati ndapfeka juice pamusoro nchiti ndibate zvinhu zvangu zvakanaka. Vanhu vese vaingonditarisa kuti mwana uyu chii. Tapinda mukati muairport paya zvese tapedza process tabuda. Kubuda panze so kutadza kufema. Because kuri very humid. Saka kutotadza kutofema. Kuda kutofenda. Tushati kochi. Kupisa. Munhu anga achiyazonditora batonditora. Agonditi chii. Akatondiona face yangu kuti there is something wrong and I'm not myself anymore. Ndatsva. Ndakutosweta ikita kuti cha. Kudai. Aba kutoshati. Apa utoshati chichi kuitika apa ndakabata zvinhu chichi. Tapinda mota ndiyakatozoti saka bvisaka jackets. Tabvisa jacket pepe. Tobvisa jacket todibatsira kubvisa jacket chichi. Ndakutosaneka top kadiki. Ndikutotrust top yana ndakapfeka long sleeve. Apa handizivi kuti because ndakamuka kuZimbabwe I think that's my 3 am kuti ndobata flight yangu. Kwaitonhora. Pandakasvika kuJoburg kwaitonhora. Ndakaita layover muJoburg. Kwaitotonhora saka takatopfeka majuzi. Saka handaambozvifunga zvokuti chizvesho ndichasvika kuri kupisa. Ndasvika kupinda pepe ndapinda mota aircon kudai. Takaboti chimboyasoisa aircon kusvika pekupedzesera. Ndakuti ndakutonzwa zviri nani. Ndikati tokumbirawo mvura mune mvura here. Tokumbirawo mvura. Ndofunga munhu akatoshati zvada kuitirwa panapa chachiko musikana uyu kutorwara here kana kuti chii. Ndikati alright it's okay. Tasvika hapa neimwe shoko akutoti akubuda kubva muairport. Saka kuno kwanodriver on the opposite side of the road yekuZimbabwe.
saka inini mupfungwa mangu ndichiri kufunga kuti tiri kuZimbabwe akudriver like takutomubatira steering kuti iwe kuita seiko uri kudriver kuother side koinda akaseka akati iwe ukufunga kuti kuZimbabwe kwenyu kunogerewe patapinda pataenda kwadainogara patasvika patagara Econ saini handigoni kurara nefeni ndenge tichinzwa ngechi kuri mhepo hainyatsonditira bo ndakudzima feni ndikati hatakurara it's okay kumuka ndakadikitira kudai ndikafunga kuti ndiri kurwara ndikafunga kuti asi pane something chandadya chii ndine fever ndine chii chiri kuitika kutosweta kubuda dikita kudai kuisa Econ kunotora mvura mufriji kutonhorera kuzvidira kupinda ndakapinda mushawa kuma midnight kuti ndigeze ndatsva saka manheru acho iwapo pandakasvika kwandaigara ndava ndipa line ndapuwa line zvikanzi tozokommunicata ndatengerwa dinner zvikanzi wait a minute. It's okay. What wakabata steering yemota? Apa unenge uri kuunderside indakati pipe chimwe chirakaita ndechoti pipe unongwajera kuti kana uri kuZimbabwe uno driver side iri kuright handiti and then uyu anopinda anoenda kuleft passenger ari kuleft inda kutomhanya kuleft side kuya utonomhanya zvikanzi uri kuenda kupi kwadriver kwaiwewe apa akuzodrive so anyway tazopinda mota tazosvika kuya kadatengerwa dinner zvikanzi chi mangwana makuseni chayazokusira breakfast because yaenda kubasa ndasingaende kubasa that day mangwana tokusira toyazokusira breakfast ndakatoti don't worry handigoni kudya very early ndotozodya time pandaitawo Google search ndikatoti apane mall, there's a mall iri about 1.5 kilometers away from panapa I can walk tichi-exercise ndichitonawo nzvimbo chichi don't worry musauye don't bother yourself endai kubasa mozoya manheru or something pandatosirwa ndasina mari ekunoko pandatopuwa mari iri bo ngatifambe the next day ndatozororawo ndazomuka ndageza ndagadzira ndikati rega ndichibuda dzadza kumapast 11 ndikati rega ndichifamba zvangu kumo ndinotenga chikafu changu nditombotendererawo and pane zvinhu zvandaitodawo ndikati rega nditombonotendera chitoonawo ndototanga totenga zvinhu zvangu ndakavhura dhoo kudai pagoti zimhepo rinopisa ndikati kochiko ichi ndikati aiwa rega ndizvishingise ndibuda ivo vanhu vekuno kwanombofamba sei apa kufema manje kwaindinetsa because ndasandajaira kahumidity keke saka maita unge like ungati like salt ungati mvura because it's salt water because kune sea right saka I can't explain it but kari humid so ameno kasi saka ndikati nini chi badabuda ndikati iwe vanhu vekunoku vanofamba wani ini ndingazvitadze sei totozvitomagandanga totozvitawo totogonawo chete ndakafamba ndikasvika pagedhi ndikatendera ndikadai dikita kuti kuda kufenda ndafamba 2 steps guys vandadzokera mumba vandasvika vandanogara zvangu muEcon vanhu ndatozombodya zuva irororo ndikatoswera ndakadaro vakatozouya usiku vakutotiti kwakuri sei kumo ndikati ndatadza kuenda ini kwakuchipisa so it took me about a week kuti ndijairire weather kuti the humidity nekungopisa kwachona but now ndatojaira kunopisa zvako but now ndatojaira and then another issue yakatondinetsa was chikafu manje because kana uri kuZimbabwe unenge uchiti mhiripiri tinodya isusu totoda mhiripiri tinoidya wofunga kuti ndinodya mhiripiri ndakazoona kuti handidye mhiripiri guys wachidya chikafu chekunoku wadya pepe woona kuti kuimedza hauimedzi rimwe zuva ndakata kupfurutsa chaiko ndadya ndisikatombowadya mhodzi ona iwo wekunoku anenge achidya saka iye wekunoku anenge achidya pepe yake achitora achizvirova ningiricheti kudai kuti uri kutsvei zvikati ndiri kutsva nepepe ndikatanga uri kuzvipisira zvikati ndokunaka kwayo
ushati saka uri kunakirwa nechii ipapo zvikanzi ndokutonaka kwainotoita pepe yacho ipapo ushati saka muri kutonakirwa so but chandakazoona kuti inobatsira inini because even now ndakudya hangu handito pepe handidyi but zvinhu zvavo zvinenge zvine tumaspice ndinotraya kudya kuti ndichozvibatsira my system because ndakaona kuti ivo havaite maproblems nemudumbu nenyaya yepepa vatori it's rare kuti hanzi aita running tummy kana kuti aita upset stomach kana chichichi. I think pepe yacho inobatsira but inini manje kuti aitonda machallenges after every other week or so ndaiti ndikangodya ndotonzwa kuti mudumbu wangu hamusi kukwanisa ndakuda kumhanya ndakuda kuita sei but ndatojaira but inotora kuti it's a shock zvimwe zvinhu zvinenge zviri simple iyo kwaari anenge atokutarisa manje vanhu vainditarisa kuti musikana akakwana here uyu hanzi kuri kupisa officially tasvika zvinenge kuri kupisa kwati majaira tajaira hazvo but izvezvi rainy season saka kunotombotonhorera kunotonaya kwanaya kunototonhorera and manje chinotosekesa iwe unobva wapfeka juice unotoona munhu atopfeka juice kukangonaya ushati kuri kupfekerei juice handiri kutonhorwa iwe ufunga kuti ndo the same weather yekuzimbabwe yatajaira utoti kana iri 27 degrees 26 degrees ndo weather yekuzimbabwe so unenge wakangoti iye akatopfeka kajuice kuri kunaya kuri kutonhora saka kwakaipa saka it's just weather but Alisa totoinzwawo nyaya yaalice inokuti hanzi takanzi choose me Zakati pick me. Choose me. Manyira moto guys. Guys, aiwa. Mangwada kumuti Alice uye wende kuita zvokufonera pa WhatsApp. Enda phone yake inoramba meno nei. Tira kutoinzwawo nyaya yake. Iri bo aitabasira kandi ede mumwe maybe last one has. Iri bo. Thanks. No problem. All right. Snoko. Guys, I miss kudzi, guys. Ndikakuona ndobva ndafunga kudzi, I don't know why. Tichamutsvaga. Pane munhu anoita basa rekutsvaga vanhu achinovawana. I think Sisi Sharon vane that degree rekunovatsvaga vanonovavheta vovawana kwavari. Sharon Matenga. Ndakambomuona nhasi Sharon Matenga aripo here. Choose me. Nhasi tingoona crash. Nhasi ndaona crash. Crash munhu wamwari here. Munhu wamwari Class munhu wamwari kuti hanzi ada kusponsor dinner. Ina handi maphone call promises. Hatomboti zvangu. Aitomborita pemaphone call. Are you sure? Ndovarambira hangu. Aiwa munhu wamwari. Munhu wamwari I'm 100%. Munhu wamwari prophet type apa type. Actually ndinototi kana mapromisa ibva mapinda muchibhokisi uzomuda kupromisa kuita sei kana iri paper tinobva tatoipinda yotopinda izvozvi asi tobuda zvokuseka ngavato-requesta sure it's true munhu wamwari pindei apa kana iri paper tobva tatongoita madhiri ipapo totoshairira vanhu nemagostalo kuti Shero. Nemagostalo acho abazi. Ndibva ndanyora PayPal because ndine imwe phone yangu inonge ichitarira apa. Munhu wamwari 3 figures zvichienda mberi handisutomboita zvokuseka because takatotanga kutenga saka mina itoona kuti ndoite sei ndinyore PayPal yangu apa. Ndiwoyo ungochipinamira kuti munhu wamwari uyu PayPal. Munhu wamwari ngavatongopinda mubox vatiudzoti WhatsApp. Chakamirira imimi munhu wamwari hazvingoperere kunhingini kusection vakandikirashanura munhu wamwari ava vakadisappear. He disappeared. He virtually disappeared munhu wamwari ava. Ayo paipai vangongori crashika saka vanga vari pamawani vanga vachida kudecida saka vakazononoka kufunga mbva vaona kuti you already taken. Anyway, but I appreciate crash inoita sei inoramba yakamira newe even munguva ino stage yandakuenda kubudisa ziya guys Mr. Crash vakaita zvakashata havangouye tongocrasha tobva vadiswangoenda ikonizvi vakaitwa overtake mwe musika after dinner chazokuudzai what was transpiring toda kutenga imwe dinner futi nawo Mr. Crash. No, I cannot.
ava manje vanotyisa kuzoita crash kuita dhina nawo manje because the problem is kwatizoende kudhina because vane mudzimai but kwadzimai tinoita zvatinoda because hakuna magosi kanobva anyatsogela miya kubaiwa munhu wamwari vanga vasiponze regai vasiponze but tichazoene imwe story imwe musi ndina admire tisobhokuudzai what was happening behind the scenes you guys you cry aizi kugadzira dhina kunenge kwakada kungofana nevanhu vanogadzira michato vaya ndakatozozvioneni wapinda busy ka I'm not telling you ndichazoita story imwe musi ma-after thingings ndafarisa munofanira kundinyengerera ndizokuudzai what was happening ya unozongoti pwa wonyatsotudza zvese pwa ikoko mina nditezi munhu wamwari kana makasenda mobva matotaura kuti yaita then itaite sei tobva tatocheka iyi foni inotarire continue nestory munhu wamwari atombomurelease crash toisa zvako ndo owe me my birthday gift ende continue ya saka ini ndotangura like kutanga ndichada kudzosera kumashure inonzi like pandikatanga ndakafamba ndega handingati ndega but ndakatanga kufamba ndichiri mwana mudiki so mufamily medu tiri 4 ndine 2 my brothers I'm the third born then the last born kashi kamsikana saka zakatichi inini nemunin'ina wangu patikakura tainzi namama tinofanira kuenda kuholiday kwako saka madays taigara mukadoma kana kuna vanonzi mukadoma like tatiri kurimuka so taifanira kubva kurimuka toenda kuriyo kwaplot saka pataienda kuya ipapo I was 8 years my little sis was 6 because achasina munyanyosiyana saka ndaikaperekedzwa just imagine kamunhu kane 8 years taikwira kombi 2 taikwira the first kombi toburuka mutown tofamba tonokwira imwe kombi toenda tonosvika kuplot kwagogo ndonokazina ndine ameno ndaiti ndikachinja nzvimbo ndaingorwara nyanguka zvezvo zvekunzi inona nzvaivhu chichichichi ndaingosvika ndichirwara so ndangori kamunhu kakangori kamusoft ndobva ndobva ndaenda zisaza ndakaendesa mupana okay mira one second ndoda kungogasa uyu ndandabvisa bhamise pakanzi mira kubvisa pepa mina ndiidzosere okay ndaidzosera nomboisiya iripo yes kwanzi mira kubvisa pepa nemunhu wamwari nanamudiwadiwa send to me okay continue right then bwaita sei saka ndakabva ndaendesa mupana wangu mba ndanomusiya kuholiday mba ndadzokera kumba apa ndane 8 years mind you pandikasvika saka mama oendawo basa ndobva watonti inina there's no way yandoita sei yandodzokawo basa ndichibika mapoto ndiwaya mba ndimomo handinogona kubika porridge zvaunoita uchibika porridge ndo zvaunoita uchibika sadza saka mama wangu anga nemaulcers ini ndandisina akazouyawawo leta saka ndaitobikira monzi sadza indozvibikira sadza monzi ndoibikira rice tichichi and stuff holiday yakunopera mama wachimba wati chenonitora mwana saka pandikabva kupi kukadoma mama wakabva wambodzokera kuharare saka mama paukaenda kuharare ini ndakasvika ndikasikotora mwana ndiri kusvika ndikusikotora mwana ka gogo mba vanti wasvika chidakutoita sei zvauya zvanaka ndoda kutotravela mama wanga usina kundiudzawo futi kuti kwavari kusara vari kusara vachiendawo kwavari kuenda vandosvika mandatora mupana wangu mbatadzokera kumba tichisvika kumba mba ndasvika mama havapo ndabva tosvika taiziva paigara makeys ndatotora makey ndaibikira mupana ichita sei zvese tikutobatsirana pepe tikutochaira mumba tikuita sei taigara almost a week because mabrothers angu anga asi panga atoendawo kuholiday because mabrothers angu aenda kupi kumusha tobva mama vakazodzoka after a week vari kusvika so pavakasvika but ko boys riri kupi vatati boys haripo makauya rini like vakarohwa nehana vachisikuona malaizi ka ndobva tati tatione madays ndobva zvanzi chi alright makauya rini tikati tane 1 week iwe ungochigara nemwana makadi kudzokera kwagogo tikati kwakusina pressure because padhuzi titorichi tatangosvika pamba but mukadzi mukuru akacheva saka ndopakatangira nyaya yogona kufamba ndega ndazokura ndine 8 years ndakasikogara nekamunin'ina kangu kaine 6 years week ndichibika ndichiwasha ndichiita everything ndichichaira mumba
Yeah, ungoni I zviviri. was too clever. Hey, kutasuka 8 years igrade dhani guys. Hasi It is grade 3, 2. grade 3. Ndine Grade 3 kamwana wakagona kubika kari iwewe. grade 1. Wanga kutogona kubika Ndaibika zvekudero. akaputuka diki. Zvekungoti unotoita ngodzidziswawo zvezviya unongoziva kuti unongoiswawo madomasi Kuve womafraya maraini woita vanga vasingabvunze here kuti ko munhu mukuru aripi. like panext door pedu apa paitogara vanhu vekuziya like unongoziva zvekuti kana mutaundi munenge mato marelatives so dzimwe nguva vaigona kuti uyai kubreakfast then supper ndovaza kuti no ndatobika watobika ndotobika kana porridge ndotogadzirira mwana instafu zvese totokutoka unongoziva mabarangizha aigezwa ekuti kuseri kwetsoka kwese kwaisara kakasviba but madhezi ayo zvaitofaya so takazogara 1 week rese ndine mupana so ndazokura I think kubva ipapo I think ndaitotravela ndega ndaenda kuharare ndodzoka kukadoma then ndobva ndazodzokera manje unogara kuharare saka ndasvika kuharare papa zokura ipano munhu akura kuti but inini ndakangogara ndakangwara I can but chindomboenda kusa kanzodoenda kusa kunoiti kana dongunoona vamwe okay ndazvo zvawafunga saka utaura because vanhu vekusa ika vanobhayiza unogona kuzosvika wobva wasikobhayizwa chichichi ndikati don't worry kune mamwe macousins ari kuhamba ndatotaura nemakazins angu chichi zvikanzi uya ndobva ndaenda ndasvika kusa ndobva ndakagara I think ndakangogara 1 week so pane vamwe cousin vangu vari kuno kuangola vada mupana watowo padhuze pinda munamibia to-communicate saka mandoudza kulezi yangu mandachinda kuenda kuangola zvikanzi nakulezi kunani kati kuna vamwe cousin variko zvikanzi watanga tatakagara pamba mandati ndezvema 2 minutes because anonziva ndirikarodrana zvikanzi hausi kuenda mandati mutotaura izvezvi ndatobva kuenda kwepi nditoenda kunamibia uri kungudzawo kutoenda like dzakabatikana iwe kamwanaka akutanga kubata like timu riri kugermany guys chii chiri kuitika timu riri kuuk amwana manzwa kuti mwana ari kuningira atotravelaika kanzi kuri safe don't worry siyai aende sanzi guys munoziva here kuti izvonizvo kuno human traffic otoa kanzi aiwa siyai aende kuri safe ndapinda mubhazi ndini uyo namibia ndasvika pabhodha manje like ndasvika munamibia because ndaiuya nebhazi ndobva ndapinda muangola ndasvika pabhodha paipai panotaurwa shona panotaurwa english hey pakazara portuguese apa portuguese mabarangizha echirudzi ita sei vana Hastings ndakufonera sister apa kunokuka timu rekunoka tounga zvedu kana kuma10 dzemakuseni vanhu vanenge vachitoita haiwowo vanhu vachiri vakarara then ndoita sei ndiri kufonera vanhu vasi kubatika apa na airtime na sim card so mabarangizha ava ndisanda kumanzwisisa ka ndobva ndazongoningirina like ndakazongo I think ndakasvika paningirinzi kuma8 because rinovharwa futi saka ngachongobvawo kuvhura vandapinda ndobva ndafona vanhu vakutodarika so the other one hona una yellow card because kanoda yellow card kunoku kune malaria futi kune mosquito chichichi saka kana usina kubayiwa tenyika azviite kuti upinde ndobva ndazongotaurawo ndobva ndazo like vanhu vakuru saka vakazongofona kubhodha kwega zvikanzi so mbapagadzirwa zvimwe zvezviya ndobva tatoita sei bva zvaita mba ndapinda chirudzi chiri kunzwika shero hapana zvandiri kumbonzwa mabarangizha kuti uti unzwe kuti zviri kunzi hapana ndasvika maweathers achinja munhu rakanda guys crash aya crash vane one love crash vane one love
I salute you. Salute, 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 salute. Ndarelisiwa guys crashes officially released me nemkono wake achakuzosiya naye mari but thank you, salute, salute. Not a bitter crash. You deserve. So it is Ndasvika pai like wiki randikasvika ndaizotravela futi it was a long journey saka ndikasvika ndatonzi that night kwanasvikuita sei tokuenda kuluwanda so kuluwanda that's the capital city togara kunonzi kusai rinonzi kuhwambo kwaitonhora hwambo inotonhora ndikunosvika kuluwanda shero uchiburuka paairport ka unotanga kunzwa kuti mweya ndakufema kwakune makore so I was shocked. I was like, guys, I can't breathe. Like, no, that's the weather. You have to see. Tabata bus. Tabata ku mo airport papa. Batapinda mukati muzvima building. Mama kutonhora ndabo. Tukunobuda andichagone. Oza ndakatozonzi ndigare mukati till taxi yauya. Cause kuno ashitaurike. Ko vanhu vachoendera ngasina kuzokupika. Vakandipika like takatoenda takatravela tese like necousin yangu tichienda ikoko cause patinosvika taxi yekubasa kwavo cause vaitravela zvebasa saka tichikasvika ka vanoziva uzopikwa netaxi yekubasa saka ndoyata takamirira but kwaipisa saka izvozvi apa ndakatopfeka kajaketi zvambotaura naningrinzi nakolabha panapa unonge watosvika wakatoroerera kajaketi wena uchiti unokabvisa maweathers ikoko aaite pazonotanga drama manje tazoita sei tasvika pai manheru dina mbatanza tokuenda kuthingi ndokwakazara masichi chichichi tikati tokuenda unodya seafood tasvika ngakuitwe zifish apa ina handidye kafish I'm allergic zvichataurika no inini I don't want kuningirina kuti zvinhu zvandisingadye ndasvika kunimwe nzvimbo ndingosvika ndichiti handidye ndichidombosvika ndombonakirwa vozoonochi tumaningirikini twazvo ndasvika paipe tatoenda kuningirikini kuthingi kwacho kwazvaidyirwa tasvika kugoningirikina kukaitwa zvima-octopus Mamira, 1 second. You are a blessing. Thank you, Tanak. Thank you, Tanak. Tapiwa 100. Tapiwa 100. But one was sponsor, guys. But one was sponsor. Thank you so much. Thank you. Miss Crush, love you so much. One is Team Sharon. Team Admire. I don't know what she to get. Team Sharon. That's someone. Maita basa prophet. Maita basa. Sponsor, guys. Mtupo ndiani tichende na mtupo. Mtupo ndi crasher to crash wood. Thank you, Mr. Crash to the Crashwood. Yes, Team Sharon. Munhu wamwe ndi Team Sharon because wadati zvinhu zvangu zviri kusaidi kwangu ndinofanira kukanda chibrigadier. Aiwa, ndiwo Crash vari hot. Muri serious. Aiwa, we salute you. Choramba chisalute. Thank you so much. Okay. Then wapuwa ma-octopus aita sei? Koina hanchadaka kuti handidye kazvinhu zvemuningirikini. Yeah, my cousin. Kuwai wongosinga kwese kwaudzoto udye izvozvo. Ndinoida kafishi yachona mama wanenge wachindirambidza kakumba. Naiwe. Mboita sei? Fishi inonaka guys, vanoziva kuti fishi inonaka vanopupura kuti aiwa fishi ndizvo. Apa inogrirwa zvinonakidza zvekuti ukaiona wega utungoti I'm going to eat this thing. Saka ndakanyatsoidya. Hande pakunorara. Zvandikazi ndakazvimba muviri wese shero. Zvichaita uchapupura kuti chichaitika. Nangokona. Saka patakazongoenda kuti patikaenda kuhospital mangwana achona apa kuri kupisa ndikati maybe it's just because it's too hot here so the weathers I'm not used to this. Iwe uchati udziva nhu sure kuti hauryi fish.
handiwe zvinotaurwa chero aiwa ka unokutombonakirwa ka pamwe dzinenge dzakasiyana kanekudze kuzimu pamwe dzekuzimu ndo dzainditisa maningi no, it's too hot here, so I think because of the weather exactly. Okay, so patikazoenda mandapuwa chii zvimaningirikini zvimishonga chichi kuti ndizozora and stuff saka ndo patikazonzi iwe like this is not for the sun dai yanga riri yezuva ka wainingirina izvi zviri different unofanira kunge wakadya something kati but pandikauya pana chandikambodya like mubhazi because I was afraid of eating because when you're traveling blah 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 iwe unofanira kunge wakadya chimwe chinhu zvichatarika saka ndakamboirega yakadaro chadzoserwa futi kuya zvaitika futi the same thing mandazoti guys handidye fish ko why didn't you say it feels like ndadaudzwa dzangu dzinoita sei iwe wakabva joni usina kudya fish zimbabwe usina kudya fish wakudonodzidzira kuyekira kunamibia handi kuzimbabwe hatina si tine dzemuningi dzemurwisi ndawiti iwe engagement iri ngerepo deoso ita futi deoso I'm checking. Hey, some of the people, their things are happening. Things are happening, guys. Oh my God. Comment section. Atari popano. Oh my God. Really? Wakanga waitiudza kuti iwe mukomana wako ndiye akakuintrodusa kushema TV wakanga wachazuro nehope ka no ndini ndakamuintrodusa cause ndakamuti zvenizvouya cause ndiye ndiri kunoko really is the other way around inini mupfungwa mangu ndakanzwa kunge waiti mukomana wako ndiye akakuintrodusa kwandini ndini ndakamuti zvenizvo kana dzasvika nguva dzinodzi nensisakwanise kuningirira kutaura newe ichi tofanira kunge tichienda kwashema but sora kuri kudai asari ipapo ndindakatotanga iye akatozoya ndatozomudzosera kumashure kuti enda unoona imwe yakaita so like hii shero cut salad pane imwe yaya waita introduction oh my god cut salad iwe ndati asakagara pasaidi newe kana ndikumbona sori check masettings kune kamunhu kayakaike kumbondibvisa palive musuya no that day papa nemuchato padeni toongori panze saka iko kaida kudzikite saka tatakatowanda muoffice cause taingoona zvinhu pamba pane maningirens pane makamera so ndo zvinhu zvataingoita tatakangogara chingoonerachi tamba nefoni yako kakare saka izvezvi ndangokasiya kari koko kuti kamboningirina kambotambisa foni Paul unotaura slang iwewe ndakazviona unotaura slang isingaiti but anyway, congratulations, Sha. I'm so jealous. Oh, thank you. Yours is coming. You're already engaged, John. Thank you. But congratulations. Team Shemari. Team Shemari. Shenyu yazasadmere akakuengage panopa munhu pano what guys I did it more soft admire is too soft guys it's soft as kutondishorera munhu wangu iwe I'm saying no he's nice to you because you know the combination yenyu ka iri so dope saka inini guys ndine dzungu guys plus zvinhu zvandofaira I don't think kuti admire ngubvuma izvozvo I think wakaona Instagram yangu inenge nechingoita zvinhu zvekupenga like I love dancing so I don't think admire will love the girl anofanira zvekutamba kuinini ndinobuda ndakaisa mazimbe mumeso who is ndakakona nezvimadhumbu zvako uchidhensa ko ini nditori wesika Imanga ndizogona kudensa nemadhumbu but I can dance. Unonzani kuInstagram? Yakanzi Madakuchi. Madakuchi. Kuchi. M-A. Kuchi yacho ina. Siwe, mimi ndikuite full big. Ukambotaura neni kuitira. Ukafitwa neshoti ye unoziya.
ndavita Ndakufita nishe zingeti. like pandikagerwa Ndakubona vanhu vese kune pamba wifi. vakanditsamwira chero hapana ida kutaura Really? neni Ndakufita vakanditsamwira one. thank you vakanditsamwira hanzi aungambogerwe musoro like You kuno look very kwahazisi different. hazvisi familiar so hanzi wabvonzeta That's kamzimbabwean makorokoko. girl. Oh, thank you guys. Thank Saka you. atorima anotombotaipa ipapa pamushemariyeni wedu akaisa ringi. Anotaipa mushemariyeni wedu. Really? Pane drama randikazomboita kuno kuchero iro. Diudze. Yamhiripiri haisi stereki zvayo idiki diki. So zvakaitika ndezvekuti ndakainvitwa like pane this other friend like he was in Zim before saka kuno kuzvavo but vakadzidza like vakakurira kuZim saka anoziva zvakawanda so akatombondi-invita kumba kwavo because takasangana kuchurch but ndaiya from Zim and saka ndobva alright ndobva ndi-invita saka paakandi-invita I didn't know kuti the guy anga akutofunga kuti taakumhanya but anga asina kusvitsa shoko manje mfesu saka nekuti was just a friend saka pandikasvika kumba kwavo like ane 3 mabrothers anga ne 2 mabrothers twake tudiki tatosvika paipai taakudya ndikati ndodya mhiripiri zvikanzi munodya mhiripiri sisi ndikati ndotoifarira ndakudya mhiripiri yacho yaya yakandivavira so ndobva ndabvunza kuti guys ndoisa pairimi rwangu ukaruka utori kwamuTaliban wewe uri drama so mumba umu manga like saka like tatakuita zvese kuti tata opposite cause vamwe vanga vari vemuna ini ndiri wemuna Feb and the other guy anga akagara padhuze neni ndiwo muna Feb. Leo please look at Alia 2 minutes please. Saka ndabva ndatoningirikina paipai ndobva ndati guys ndoisa pai zvikanzi uda kuisa pai ndobva ndati ruri kuvava shuwa ndikati ndambomwa mvura haisi kushanda then pakangoitika like papa mumba mune kamwe kamwana kemo kari noti zvikanzi hazvinetsi you guys are the Feb guys why can't you just put your tongue mumuromo make really like yeah. ndokusangana kwamakaita that was crazy though. Otangotomhanya because of that crazy no let's but that's so sweet though this is what one ring that was the young brother like, because we were both in you drama you no we didn't do anything that was crazy guys man utanonzani otomuzive mufetsi wacho ini haukwasi kundiudza kuti mukomana kwanonzani here pana pacomment section pacomment section iyo uzonditexirawo kuti anonzani ndokungomuziva weni handingambotsvire mumwoyo guys inini ndiri munhu wari pari kukuhostei monditabazire kundikanda zvibrigadier musingandiudzi kuti nhingi nanhingi munhu wamwari guys regai ndirespect thank you so much Cheryl bye bye kamuTaliban tana kandibuka une mucheni kamuTaliban kakapfuta kutoti wagwani shuwa akatopfuta kuti ring thing nhasi ring ndofunga chabetara 3 weeks ndikapfeke ring saka ungoti chii akaita kachimutombo ichi handikuone muchewo I hope my brother is safe but who is better inini newe pachiuTaliban though I think you ndiri better I think you're better yeah maybe if you say so hanzi munhu akapindira kumbi veda tione uchiri panapa asi munhu apindira kumbi wacho ndiani manje pana akanzi tendai mutabhuno Ana Njokwe Chandu Esther Masipi handisi kuona chandini
handisi kuona sha. Chimboramba wakataura wakadeka. Chimbodaiwo somuromo toni. Show them. Show them. Show them. Crazy. Oh my God. But comment section manonzani. Crazy. Comment section mune vanhu vane vanhu vavo paigana guys. Tichaponerepi guys? Tinoponerepi? Wait. Guys, kana pane munhu ari kuvinga adhimaya inbox, please stop. Because we are so many. Stop it. So please give him some air spaces because hey, panapa panonori taken guys. We are taken. Haangamboiti Watson Mutau ndiye haangamboiti. Nope. Anonzi simukai chamunorwa but handifungi kuti ndiye. Blessing us. Tindi blessing. Shaya kuti ndikumbi. Hana kumbi munopedzerana. Nakumbi munopedzerana. Kumbi anongokukanda chibrigadier. Zvino vanhu vacho hakuna ndikuona. Asi abva aregera kukomenda pawauya apa kanhavedwe. Guys, ndatsva nemwoyo guys. Guard your territory. Iregako kuti udhanzi. Maybe it's me tatenda gudza. The next one is still, but it's not Tatenda. What's the Prophet Israel? Prophet Israel is married. That is it. Prophet Israel is married. Prophet guys. is just our crush, guys. Very We married. don't date prophets and very married. Very married. Because Guys. Prophet guys. Somebody crash, but very married. Kaputi, guys. Makambompiwa ega ndiende kuna Prophet Israel. By the way, ende kukuekera kwao ku Instagram. Guys, follow Prophet Israel. Munonzaniko zviya Prophet Israel. Vanonzi Prophet Israel Matthews. Yes, that was the yes. Prophet Israel Matthews. Kuisi ndisingo. Ndisikuwa follow. Ivoto follow share. Ungakuti share. I feel so embarrassed. I'm so sorry, guys. I'm so sorry, Prophet. And this could not say young is not buy a follow. The buy a follow, guys. But on the Prophet Israel Matthew, Diana no kwasa ndikaipira apa. Nai, Matthew kura guys. I don't know kana mudzimai wacho achishifarira okay. Zvokuti ndimuratidze panapa. Even madam ndotova follower guys vanopreacha zvinoningirikina. He's taken wacho guys apa patangotaura vakamira vakangomira chifuti vakaita lucky. He's lucky apa one wana 2 handiti rega ndisaise vana vaprofeti panapa ndikutsvaga mukadzi wacho nevari vese ndositaura munhu asiriye but anenge ndiye kauyu asiri here ndiye kuti asiriye. Yes, ndivo mother of boys guys, and I feel so she's beautiful. musaladi guys. Iyo ndingiri ni Prophet Israel Matthew. Hamudzimai wacho anoziva kuti nei ndichitamba ndosaka ndisina mbuzoramba ndichirapa majokes guys. Vane 2 vana by the way, 2 vana vatokura. Vane 2 boys vese. Ndiwo futi vakawana kare. Tingoriwo macrush chakagarira kumateresi. Nyange mukavaisira kuinbox havapindure guys. Ndiani Prophet Israel. Vatauri nevanhu kuinbox kana inini chaiye handitotauri navo kuinbox. He's just our crush tichingoyemura tiri kumateresi. No, mapicture mamwe andiri kuona vane vana handidi kuisa vana vevanhu pauyu zvese tange uri kuti tadisrespect munhu handidi. Alright, Shero, thanks auntie. Chieda vamwe, bye bye. Aiwa ndiwe last person zvakutauza kwana, bye bye. Okay. Prophet iwewe. Apa shamwari musaladi. Thank you so much, Prophet. Thank you, Prophet. Mubva mati thank you kune mudzimai wenyu zvakare akambotendera kuti timbotamba nezita renyu futi. Ndiye kauyu ari kuparidza. Yeah, that's the one.
Right. Tiripo mina drop ako. Okay, thank you, bye. Ambama shamwari. Iyi Brazilian weaving. Guys, guys, waenda kutopinga guys. Vakachena. Vanonzi ni Pastor Lee. Guys. Ye mudzimai waProphet yekera guys. Vari taken, fully taken. Pastor Lillian. Avo. Akanaka singamboiti. Ndikandimboenda kwavari timbovastoka. Ndikandibva ndavafollowawo. Ndasingatonyatso kumbo. Iwe milaka zete laka. Ndo mudzimai waProphet uyu guys. Musasaiza guys. Munonyetsesa kuri. Uyu. Natona. Musaladu. Salala. Eyo. Soda havo vakazondiona ndichiti kunzanzi ndakavaratidza vanhu pauyu. Ndikutodadawo nevanhu kuti honai mbama iwe. Unotsva. Unohwasa unotsva. Unohwa kuti iwe. Apa mwana ndiri mudzimai waProphet yekera waProphet Java. Guys, takutotina ndine kuti takutanga kutostoka mudzimai waekera guys. Mudzimai wemunhu. Hazina kumbi. But isu tikati takawanikwa mashemanidza muti respected munoda kuuya kumba kwangu. Guys, hai wow, wakawanikwa nani tibvire guys. Iro ndio username guys iro. Wakawanikwa nani tigarire pasi, sit down. Vanochena shamwari masipi. Mewe handizoziva hangu kuti akulevel ndokunga ndichiri by far because zvazvinhu guys. Apa vana kana kumbopfeka bumshot guys. Vakapfeka dress. Zvese vakangochena. Asi handina kana kuona bumshot. Guys, une dress rakora vakapfeka rakanaka. Looks superb. Guys, mangwana. Vanzi Pastor Lillian. Asi pa Instagram anozviti PST_LEE. Prophet yekera vabva vadisappear because tiri kustoka mukadzi wavo. Vabva vadisappear guys. Vabva vadisappear because tiri kustoka mudzimai wavo. Apa kambama zvako. Timbostoka mwe. Hanzi shi. Ndakusiyira apa guys. Iyi picture iri kuti nyararai. This is Pastor Lee. Apa ngwana mudzimai waProphet Java. Ndikustoka guys. Vane wana 2. Ndanda kustoka kuti vane wana 2. No, ngandisiyane nazvo zvekustoka mudzimai wemunhu. Then ndavafollowa vese Prophet Israel Matthew. Right. Mangwana ndouya because zuro ndakanyara guys. Ndichazokuudzai tichazotaura after Sunday what happened and then preparations kuti chichaitika guys. Muchazondihwisai kuti nekuda kweipa kuzuro ndisina kuita live stream. I will tell you ndatanga ndataura naadmai wacho kuti anenge ari free rini. Because I'm very busy go admire. That's the problem. It's always busy. Guys, mangwana ndokuonai kuma time. Saka kana uda ngopinda mubox unongouya woita sei wosiya washare nyaya yako. Hatisi kuda kuita zvekuita cancelling zvezviya. No, unongouya uchipinda uchibuda uchienda zvekuti wakabva kwaekera kubva kugoko uchienda kuchimanimani futi. Oh my god, ndine imwe yekuchimanimani yandichatanga ndaita mangwana. Ndazoifunga izvozvi chimanimani. Munondireminder kuti chii chakaitika pawakaenda kuchimanimani. Guys, bye. Ndokona mangwana. Bye. Oh boy, guys. Bye. And the end. Bye. Ndakwenda. Ndokuonai guys. Bye. Thank God I'm over. Iwe shamwari ka ndokubhuloka.
guys vakatangotaura zvesanje ndinobva ndanzwa kutya guys. I feel nervous, I think, because ndiri kutya guys kuti I don't know what's gonna happen. Saka ndiri kutya and I don't know kuti chibrigadier zvakandirongera mukomana uyu ndezvipi. I don't know. Saka ndiri kutya. But bye anyway, good night. But just know kuti I'm afraid.